AIDS. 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 Doji Pandora, Jete. Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifambira. Doji Pandora, Jete. AIDS. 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 Beni munodakara ere peyani madhodha? Beni ndiri mundau peyani. Beni ndagumawo mudunhu renyu rino. Ndeide kurekete gwinyiso remene kamare. Ubeni ndiri kude madhodha akabatiswe mitombo apa. Veite mhiko apa. Ndiri mundau. Kudadese. Iye ngatanga ndiyo ruku. Yenda imuli yake. Ubeni atizondi muntu asi chatinozonda inda. Atizondi muntu asi chatinozonda inda. Tinoreketa yemene ndiri mundau. Ichanga iwewe. Yekinela bana bewe. Ichanga iwewe. Wewe kele. Ubeni vese vari kureketa apa ndakavaringira nderekete gwinyiso remene. Ichaula chibadi. Muri kuronga peyani kuda kuuraya. Imalango anda. Iziziwa ishajoki. Igoma ishandu. Iziziwa. Choka iziziwa. Ubeni musape mwana uyu ndange kuti wakataka kurenyu. Ngendaye kuti makamuisire ngozi kune hanzvadzi yake, taita yake. Mochobeke ngozi. Ngozi yoyo chobatwa. Ochotakana bambo yenyu. Imotaona ingozi yacho. Ngozi yacho. So chiremba akauya pamhatso penyupo. Yemwe vanarume mukaiurairwe jongwe. Murikaiswa pamuriro. Rakadini kotaka uyu. Chii chiri kuita kuti chitake kwenyu? Ndiri mundau. Yeni ndinoreketa gwinyiso remene. Mundau. Amundau. Soona chiremba paakaguma. Ubeni sabhuku uri kuri. Ngauye pano.
Ndiri kureketa madhodha. Ndeirekete gwinyiso remene. Ndinobonga dhodha. Chiremba paakaguma mudunhu renyuro wakaitenya hapana jongwe, hapana here hoko dzikaiswa vanhu anogezeswa nyara here. Nyara kugeza wese wakageza Vakagezwa nyara zvichizi vichabude kwani? chabuda mudzimba dzenyu. So zvobudirwa weende kune uyu chinyi? Atizivi chii. Voite zvekurangana. Kurangana vari mumhatso mwawo. Pamusoro isekuru. Inini kuya kwandaita nenyaya kuno kwa mambo. Inyaya tondikurira. Saka kana mchikwanisa kuivhura kuti ipe nenguketi ibude ijeke. Nekuti nyika yangu inini yarema nzvimbo yangu. Kuti kutsakatika kwemwana uyu kare mazita evakomana avo aindobuda zvakare. Midzimu yavo vanhu vabudirwa nemwana ari kutaurwa usadhoto. Wabudirwa vanhu vakasiyana siyana. Mumuzi mavo mune ngozi ngani? Chiremba haana kureketa here? Zvakataura. Eiti mumuzi muno mune ngozi dzinode kuripwa. Asi vonawo ngei vasingadi kuise soro pamwe? Kubeni yene handidhani kuronza. Ayo. Amusubadzirisa here ngozi muri pamwe mimi. Musoro Amuna ubatanidzwa here kuti mugadzirisa. Iye ndiaramba. uindi asina kuya panyoma. Ndinokumbira runyararo. Amuna ubatanidzwa here kuti mugadzire ngozi muri pamwe? Wakabatanidzwa kuti wagadzire ngozi vari pamwe. Endai pamberi. So chinyi chavari kuregedza kunasire ngozi mumuzi mwawo? Yakabuda ichitaura wari kugadzirisa. Watoride majeta wari kupanana ekuronga zvakadiwa ende wakataurirwa kuti zviri kudiwa zvacho. So yemi chiremba wangu hai yeni ndiri mundau. Dangwani makaringira peyani. Mwana uendai kwese. Sena. Chipungapera. Kuri haana ngazi munyara uyu. Alright. Muri right sekuru. Pane ndau yanda utanga ubvunza. Mungakwanisa here kumbotibatirawo dare racho kuti chii chakaitika kubva kutanga kwenyaya kusvika pari nhasi dzinza racho iri rinzwe. Uye kuti ishuwa here kuti mushamawo makafiwa uye vanhu vabudirwa nenyaya iyi wangani uye wakatanga papi kusvika wekupedzisira ari nhasi ndiani? Kutanga kwenyaya kuti watange kutokonyana zvakatangira papi sekuru? Ndinobonga. Ndiri kuringira pano usiri pano. Wakaenda ari mupi asi ndiri kumona uri mujera. Asi tonzwa niturikireyo shona yakundinetsa. Azi ndiri kutarisa pane aifanirwa kunge ari panapa asi ndiri ndichitarisa munhu iyeye ari mujeri hapo papanapa. Mubvunzo wangu uri kuti sekuru Kubeni handisiri sekuru peyani. Ndiri muchembere. Alright muchembere. Mubvunzo wangu inini uri kuti pakatangira nyaya chaipo nofunga dzinza ndo pandiri kuda kuti dzinza rese rizotange kubudirwa. Handizvoba? Pane chinenge chatanga. Chakatanga chacho ndechipi? Kuitira kuti tizopinde muhoyi yese iyi toona kuti pandakafambawo kana kuti patakafambawo ndipo here pamafamba. Noti mimi pandaona patangira dare renyu mangwe notangira pajongwe ndo pamatangira. Jongwe rakaitwa zuro iri jongwe harina 45 days ba if I'm not mistake. Nazo zuwa rechingani kwaitwa miko yejongwe rechi 4 handiti. Asi vanhu vabudirwa mumashure nekwakatanga kubudirwa. Ndinobonga. Amba ipapo ndo patu. Sera kaguma kumhatso kwangu yongeripi. Ndikareketa nda. Purisa rachangamire riri kuri. Rakaguma kumhatso. Rine varume vanokwana kuti 11.
inini sekuruka zvandanduda inini ndoda kunzwawo zvatoitawo basa izvozvi ndakachafananawo neawa ndida kutonzwawo mabatiro amakaona imimi. Kana imimi makaona kuti dzinza iri harina ngozi, kana makaona kuti dzinza iri rine ngozi, toda kutangira ipapo tibatsire. Pamwe zviri kubuda ndizvo kana kuti handizvo anoziva ndimi. Ndida kutangira ipapo indozopindawo ndiripo. Ndinobonga musharuka. Kuguma kwakauyapo nepurisa raChangamire vaiguma vechiuya kumhatso veireketa kuti tine ndaa yemwana wakatamika. Mwanawo zvaakatamika ndikaaronzera ndikati mwanawo waibve kuchikora. Akati hongu. Ndikati mwanawo anga adzingwe kuchikora. Akati hongu. Ndikati asi nyaya iri apa ngekuti kune vamwe vari kuisira nemugare ng'anga kuti vamwe vabatwe vamwe vasabatwa. Ndikareketa purisa ndikarireketera ndikati uyu uripi uyu, akauya nenyara dzake ndikafemba nyara nenyara. Ndikati uyu hapo nu endai kwese. Ndinobonga kuti purisa rakasimuka pamuzi pemuzukuru wangu wakaenda kumweni vakaronzerwazve zvandaronza. Alright sekuru, inini tawirirana kuti kune mwana akashayikwa kana kuti akafa arobva kuchikoro. Tiri kuwirirana nekuti nhau yadeni nadzinza rese patangira kusimuka pwititi yese inhau yemwana. Handizvoba? So panhau yemwana imimi muchirova matare enyu chinonzi dzinza rudzi zvawakadaisawo wese wani wawo akauraya munhu ndinotarisa kuti wese wasvipa. Nai tozochipatsanura kuti aita ndinhingi, asi kana zvichiteera ropa munhu wese anenge asvipa. Ndinonyepa here? Ndinobonga. Dzinza iri rine mhosva here pamwana? Kana kuti mwana hapana akabataba? Wakatouraya wakatamika pano. Akafa. Akatamika kufa. Akashayika. Akafa. Ndinobonga. Ndiye akauraya. Hanzi akauraya ndiye akashayika. Wakambouraya wari wangani mudzinza 1? Wanga wari wangani? Ndinobonga ndirekete. Mwana wakatakwa chigayo ngechani? Ndinoda kutanga nekuenda nedaro atidi kuende mberi. Chigayo ngechani? Handichazivi kuti muridzi wechigayo ndiani. Chigayo ngechani ngadaire? Hanzi ndiani muridzi wechigayo? Ngopindura ibadzi zvekuti ndinhingi. So yeni hai kana ndareketa kuti kwai handichaitongo kana hakata ndeireketa pano ndikati he handiiti he dangwani zvekuridzirwe kosho pano ndinosvika sekukumbirire kwaita muzukuru kuti yeni ndigume, yeni ndoguma. Saka yeni ndiri kureketa kuti chiremba amuzi kushaisha, asi yemi chiremba makanga meiti uyu ndiye unayo ngazi munyara, asi yemi mukati chiremba wese uchasamba pano zvichabuda mumuzi make. Ndeireketa pano amuna kupikisana ere chiremba naye mukomana uyu? Akati kana ikabuda mumuzi mwangu movhayo ndinokupasai. Ndakanzwa uchitaurawo kudaro. Inini hangu ndaandisiri mupenyu, asi ndakanzwa uchitaura kudaro. Hino zvayabudira chiremba mapedze kuite mhikodzo yabudira mwani. Regai ndikupindurei. Ndabonga. Maita basa sekuru. Mbuya. Vanhu ava vana kupiwa mazuva kuti kumpendero wenyaya date 5 kusvika musi wa 2 nyaya inofanira kunge yagumira apa. Ndiri kuona kuti imimi ndio pamakutora kuita musoro wenyaya kuti sezvo takageza maoko zvabva zvaenda kobuda mudzimba dzevamwe. Nai apasipo pane nyaya. Kwete. Ngozi iyi haina kutanga kubuda nhasi. Ngozi iyi haina kutanga kubuda nhasi. Sorry.
nganditsanangudze. Ngozi inotanga kubuda nhasi. Ndikataura nhamba yevanhu vabudirwa kana ndisiri mistake pamwe wakusvika ku 13 to 14 wachibudirwa. Wamwe wakatofa nenyaya iyi wari pasi ma 18 20 years 14 years kusvika yane kuwatorwa nyaya iyi. Nai aina kutanga nhasi kubuda nyaya zvamunoita sekuti pawageza mhiko yejongwe ndipo pabuda nyaya kwete. Asi chiremba pamakagumepo mode kunasira imi mirai nditsanangudze mandibvunza kuti yabudira mumusha maani. Ngozi iri kubuda mumusha ndomira ubeni ndoronza ndomira ndichanzwisha. Mandipa mubvunzo kuti izvozvi zviri kubuda mumusha maani. Saka ndati ndikupindurei mubvunzo wenyu kuti Ngozi aina kubuda muimba hwaniba. Nofunga pamwe dzimba dzabudwa handizivi, pamwe ndiwangaziwe nhamba yekuti uende kwanhingi ndiye kwanhingi, asi dzimba dzabudwa kana ndisiri mistake pamwe dzinogona kusvika dzadzimba ngani? Dzangani? Dzimba dzawanda ichibuda umu, ichibuda umu, ichibuda umu, ichibuda umu, ichibuda. Pawanoita nharo handitika achinzi uya rubudirwa uyu handizvoba inochinja yobuda mune imwe imba handizvoba. Wobva wati aiwa arubudirwa handizvoba nharo dzakakika so. Wobva wati pamuroora achangobva kupinda mumusha wobva yarowa yobuda. Konzi handizvoba yobva yati kumwana ari kuenda kuchikoro obudirwa. Kamani kusvikira pari nhasi. Budirwa ni mwana usina kupurira mumusha ari kumarondera. Kupinda kwandaita mumusha ndiri kunzwa muri kuti ndakapinda mumusha mawo. Andina kupinda mumusha mawo inini. Nyararai. Tererai. Ndakati wakapinda kwani? Ndadai andina kudaidza sabhuku ere pano. Andina kudaidza sabhuku ere. Changamire. Alright, titese chiremba. Alright, ndapanzwa. Inini mubvunzo wangu chiremba. Handisi kuramba zvamuri kutaura. Hatisatati zvinobuda ngazvibude. Tati ngazvimire zvese. Inini pane nyaya yangu. Dzinza iri kana kuti vanhu ava vane mhosva here kumwana. Mwana wakauraiwa newe mumhatso mwawo. Right. Wanga wari wangani? Wanga wari mudhiri iri. Wakanga wari wangani? Ndiri kuona ashanu. 5 ika? Right. Pa 5 wamuri kupiwa chiremba. 5 wanhu wesawo. Wanga wari wemudzinza iri here kana kuti mamwine newatorwa. Tiri right tiuwirana ipapo. Pa 5 wamuri kupiwa mumatare. Wemudzinza iro riri nemwana iri. Wanga wari wangani? Iyo. Ndiri kuona atatu. 3 ika? Mamsoroi ndakukubatai. Changamire wakumbosumuka. Tinokumbira kuti tikwidze maoko. Yecho. Robva tapedza dare redu asi renyu iri riri kuenderera mberi. Tokwidzazve maoko pamusoro iyi. Zvakanaka iyi. Right. Pamusoro ichiremba. Anditi wedzinza muri uzvinzwawo. Hanzi werudzi rwenyu wakapinda mudhiri rekuuraya mwana. Wanga wari wangani? Ndo. Tichasvika zve. Inini pamusoro iyi. Pamusoro iyi. Aiwa. Inini asharukwa. Mbuya. Ndinobonga. Mbuya. Chandinofarira munyika yeZimbabwe. Inini ndinoshuwa kuti nyika ngaipone uye vanhu ngavapone. Chatinotsvaga pasi pezuva ngechekuti vanhu vaita zvakanaka here. Chete. Chiremba. Ndoshuwiro yangu. Pane nyaya yangu. Taita vanhu 5. Anditika pa 5. 3 vamataura. Ndewe mudzinza ripi? Iri. Rine mwana aita sei? Atsakatika iri. Andirambi? Ndinobvuma kupiwawo kwedu. Tese tinogona tikatarisa gomo mwana uriona riri hombe umwe diki mwana ona ari 2 asi tese titarisa gomo haizi mhosva. Pawatatu wamaona mukati memusha umu matare enyu akakupaiwo upi neupi wakapinde munyaya iyi? Ndinobonga wakatamika.
1 akafa. Ndinobonga. Akafa wacho ndeupi manja? Because pafa vanhu wakati wandei wamwanga wari kubudirwa newamwanga wagara wari kufawo. Saka mapirwo omaitawo kumatare enyu imimi. Imba yatingati yakauraya kamwana aka kana kuti munhu akauraya kamwana kuna ana John wana Tendai wana Peter wana wamakanhonga wamudare imimi. Makaone ani nani. Pamwe wapenyu kana kuti mwakafa. Men. Muti wetsi walipo. Chiremba. Ndeireketa. Idipo. Wakatamika. Wakanga aripo. 1 akatamika. Uri mujera. Wakanga aripo. Ari mujeri akanga aripo. Einyepa hake kuti ndakazondoona anhu eiti nezvibani ngai ngai. Nezvibani ngai ngai. Nezvibani ngai ngai. Wakanga aripo. Muri kuzwa zvandiri kuronza? Mati akafa 1 anga aripo. Ndabonga. Patati ari kujeri akanga aripo. Ndabonga. Amba iwe chitatu. Nemugaisi. Wakanga aripo. Akanga aripo. Ndabonga. Wawanganya. Kubeni newaiti ndakazwa chakati choko choko mumagwasha. Ndabonga. Arongomuna. Pane wamati akanzwa chakati choko choko mumagosho. Asi murangano. Akanga uyu akanga aripo padhiri here kana kuti uyu akazoona. Wakaringira. Alright. Tiri kuhamba. Alright. Zvakanaka. Saka inini mubvunzo wangu sekuru. Saka vanhu 3 wese wedzinza 1 apa. Ko uya ari mujeri unorwara nepfungwa here uyu. Uri upenga here maonero enyu emudare. Mimi. Ndeireketa ndakabate forya panyara Chiremba. Makaretu ake. Yena ndibvi muno inini. Ndobve kanyi. Makaretu ake wakambotaya. Anzo wakambopenga. Right. Makaretu. Kare kare. Yeni ndobve kanyi kwachibuwe. Andibvi mushango rino. Alright. Wechishanu waende kodekope zvirozvo kuti aite mabhizi zvitoro. Which 5? Tapane 5. Ndareketa ndati ashanu. Semaonero amaita mudare. Wesitoro akanga akapiwa zvinhu uyu. Ndeupi uyu manje apa? Nekuti yetse honde vhari igengale pa honde iri. Ndinokonga. Chiremba. Uripi murume unochengete mavhudzi? Tichamuziva manje. Vanhu vese vane bvudzi manje atichazivi kuti ngeunganyiba manje. Unochengete mavhudzi? Une chitoro unochengete bvudzi. Ane chitoro anochengete. Wandiri kuringira pano. Anonzi. Eiti umweni munhu wakamboda kusvike pamhatso pangu muchitoro. Nditi kwai ndini tsika mutanda. Kukauya anhu kanyi kwangu. Pachitoro itonga ari kubudirwa. Uri kuri. Kune wakaenda echiti wari kubudirwa kanyi kwakeyo kune munhu une mabvudzi. Akamutaka akamuvhara pama. Kune vanhu vari kubudirwa awa. Akaenda kune munhu ane mabvudzi. Ndizvo. Ndinobonga. Achibva ane rwambama. Ndinobonga. Ndiye. Ndewe pamasitoro apa here kana kuti une business mati ane business munhu wacho alright. Ndewe pamasitoro. Munhu wamaningi unotozikana. Ngekugura kuite chimatsanga. Mudunhu rino. Eituma vanhu. Alright. Eituma vanhu. Chiremba. Alright. Muri kukwanisa kupiwa zita rake here munhu yuyu kuitira kuti tizive nekuti tinofungira wakawanda kwawa kuhondeka basa rekubvura kuuraya vanhu iri ibusiness. Wangoita fanika uri kuendesa ng'ombe kubucha. Maganda ngaya.
tikudhirani maganda ngatifi kuwaudza baisu ende mabhinya ende wangu vuya ishua kureketa mwamuna unozi Palms uri kuri anonzani terera imese anonzani Palms uri kuri Palms imi kuniona anonzi Palms iri kwa andina kumboringira video ndatini ndobve kure mbomirai zvingiringiri zvenyu izvi sabu mimi mbuku menyu muna anonzi Palms rautaurwa Palms andimuziva tinobonga aumuzivi hakuna Palms une chitoro hakuna anonzi Palms ndinobonga waiti kwai munhu akasiye machaja muchitoro changu ndiani ndakaonawo mavideo asi Palms ndinobonga chiremba handiti muripo chidzibudisai dzireketa yena handikandi shoro kana tongo handitarisi gona kana dendei buya ndisati ndasvika ipapo ba apo tichasvika hedu apo zvino imimi sematare enyu sekuru zviri kufamba sei kuti midzimu iri kubuda mumusha mawo kubva pane wakaenda newakafa toti ari kujeri handidika ari kujeri wotaura kuti ndandina ningi handizvoba nhasi mudzimu bva wabudawo oti papana ningi ndizvoka imimi bva mauyawo sekuru pane wari kutaurwawo pane 1 2 3 ameno kunge 4 here wamapika wari munyaya dziri kupindana ndizvoka saka tikurasana pavya pane wamukunhongawo tine 1 2 3 4 wakataurwawo futi neupi neuya ari kujeri ndizvo here wabereki pane 3 wamurutaurawo wakataurwawo futi 3 iwawo wari mupipeline wari munzira sekuru imwe chete yacho iyoyo handizvoba patsanangudzo dzamatitaurira panapa sekuru mbuya patsanangudzo dzamatauraka mangobvisa anofunga munhu 1 chete munyaya handizvoba idzi dzimwe dzese dzamutaura idzi tikuwirirana apa asi zvakataurwa nari ari kujeri akasungwa ndizvoka imimi zvamataura ndizvoka imimi tangosiyana panumber 1 chete giya pamunhu 1 chete ari kutaurwa asina kupinda papamatare enyu pane umwe here asina kupinda papamatare enyu pakutaura kwamaita nekuti ndikateerera mashoko akasungwa kujeri ndizvoka ane mazita akataura asina kutumwa nemunhu auzvitaurira mheno iwo aichichinja uchinza urwara pfungwa kana taudini ndiwo autaura daura mheno ikoko ndiwo kubeni chiremba yesu atisiri ana chiremba epfungwa handiti yemi ndimi muri kureketa kuti kwazi ngongo dzake dzotaya uri kujeri yeni ndikati wakambotaya karetu handizvopi hino zviri kubve kujera mwamuripo here chiremba yeni ndandiripo here aiwa ndatonzwawo imimi kuti akamborwara pfungwa ini ndandisiripo pa tichatomirirawo madhokota kuti pena achataura zvekuti ari kurwara here kana kuti ngati tipinde mumweya batsire muni ndinotenda mudhari teseti ndiromba mapesana mbichani but ndikuona nga muri kufambidzana ngatichipinde tese mumweya muri ibatsire ndinotenda mudhari handisi kuramba ba ndaandichida kumboti nditange ndapedza nambuya pauri kutaura nepandataurawo kuti ano nifunga pa 1 chete patisina kuwirirana pamurume 1 uyu akagarapo. Alright. Mbuya muchitarisawo imimi mudare renyu
mwana ari kumuka uyu kukana uyu ari kumuka ega ere kana takamutswa mwana uyu. Sorry nekukubvunza kudai noti panogona kunge paine zvimwe zvinhu zvine zvakuitika. Ubeni chiremba ngozi haingwarwi. Mutombo wengozi kudini kuiripa peyani. Kana kwedu kanyi ngozi haingwarwi. Asi ngozi inoripwa. Tinotenda. Saka imimi semabatire makaita udare nemaonera amaita dare. Gwara ramungapewo sachiremba ini ndozoti ndopindawo. Ramungapewo dzinza iri kuti rimire zvakanaka mudawo mungaripowo gwara ripi pachimiro chiri. Chiremba svikiro neng'anga zviro zvisina kutodzana. Svikiro rinobuda roreketa. Kana rareketa rope gwanza vanobudise mapuma ngozi vopuma ngozi. Alright. Asi kupera kwazvo vanofanira kuripa. Mutombo wacho hai kuise misoro pamwe otungana semakwai oripa. Alright. Inini ndine mubvunzo. Chiremba. Katika tingapedze nda, tingapedze mukuwo. Kwasvipa. Konayo kunoku vamweni wotonzvingitira vamweni. Kosvipa. Alright, pamusoro. Tazvinzwa mbuya. Ndinobonga. Ndanzwa. Ameno inini ndabvunzawo pangu. Imimi wedzinza racho kana paine ane mubvunzo. Inini ndisati ndapinda oba. Ane mubvunzo kudare riri kutaurwa nezvataurwa. Manzwiro ndaita shona kana ndisina kukanganisa. Kwanzi imimi wedzinza renyu muna vanhu 3 wakapinda pakuuraya mwana. Ndizvoka pavanhu 3 kwai kune munhu wesitoro ane mabvudzi. Munhu ataurwa apa kwai Pams. Ndozita ramanzwa sabhuku ndizvo kana marekodha rundirekodhawo kwai Pams. Kwai anogara ane mabvudzi. Ameno zvambotaura ndikwanzi kwakamboendwa kanera mbama aizvanita zviziyoba ndezvenyimimi paground. Andizvoba. Ndokunzwa kwandaita. Andizvoba. Saka kwai uyu ari kupumwa nemidzimu uyu kwai haamoba munyaya. Ndizvo. Chiremba. Ubeni ngozi ikabuda kuti karakara yoti dzi. Ingauya ere pamuzi pemunhu eti ndopise mhatso. Chimbo mabvunza zvakanaka sekuru. Mukatotadza kuwirirana nayoka inoita zvese zvese. Imimi ombuya, imimi mukatotadza ngozi katukwa uzibva pano. Ende kanyi kwako. Yakati karakara pamunhu, pamuzi wemunhu. Inoenda ere? Handizozivi kuti vanenge vataurirana sei. Uyezve zvinoenda nekuti paumba pairi kuenda pacho panei pakambomira sei. Saka chiremba yemi pamakaonawo pamhatso pauyu. Makaonawo paine mutombo ere? Handina kumbobvira ndaita matare naye uyu. Asi tapinda mudare. Asi ndinobonga kuti mumupinzire mumuone kuti une mutombo ere. Dangwani pachitoro, dangwani pamhatso pakepo pamuzi. Alright, zvakanaka. Matare tinoita. Apamborina chinonetsaba. Asi kutaura chokwadi chandinoda ndikuudza isekuru. Panhau dzekufamba kana kuti nhau dzekubatirana mishonga hapana akachenaba. Ini ndoda kukuudza ichokwadi. Muzi mwawo mwese. Asi wadaro oreketa. Patinobatsirana kana kuti pandinoda kuti ndikurukure panhau yemwana, hondo yapo hangu panhau yemwana. Chaita kuti tisangane tese ihondo yemwana. Ndabonga. Kana imimi kuti muzoiziwe, pamwe akatanga kuiziwa chaiche hamuna kuziva kuti ndianiba. Akatanga kuiziva ichine one day rekugombeka mwana. Ndosaka ndabvunza paya kuti akamutsa. Mwana uyu akamutswa here? Kana kuti haana kumutswa? Ndo pandabvunza hangu paya vatati regai ndikubatsirei. Vamsoro mbuya.
Pamusoro chiremba. Ndinodaira kuti tazwa zvemuri kutaura chiremba na vamukotsanjera. Ndaikombera kuti zvichiite basa. Tiende koguma vanhu varekere kushupika. Kuitai basa murekere kuchidhonzerana zvomoita garidze iyo aya hazvichabongeki. Chitaurai kuti vana ava wabude wakuenda pakati wakauraya watatu warudzi rumwe wakadai zvobude pachena. Ndabonga. Vamukotsanjera moshupinde mubasa tamirire basa. Zvakanaka. Ndatipani. Tamirire basa. Wangu maoko. Ya pamusoro wabereki. Tombokumbira kuti dzive matani. Tione kumutsana. Andizvo. Tione kuenda mberi. Chikwidzei maoko edzinza renyimi. Tipinde. Yapotsa muroi. Yatsa! Hey! Ay! Yeah! Yo. Tipasa nyongo zangu Tony. Wakananga wakomana Milani ndite mbodzi na mbodzi. Ndivhurire ngozi dzacho dzese. Madoka tani. Tadoka penombo imwe hapo nchito eri tani. Torani wako mana. Takura kangu dale padogo, kuranga na imwe. Akora nyika yense. Idziwe kwamba kudaita nyaya kudapatinya mubvundidzo kamani tano imwemo masvikiro chimbonyararani kuti zi da kuti rimwe na rimwe robuda handidzo chikonzero charinobudira pamuntu rodzitaurira ngozi haitulikirwi handidzo handikutulikiri nepano nsine ndafa tai agora adafa anobuda paanoda ndizvo pirigado. Pamusoro niona samabhuku changamire ndizvo. Pamusoro ni makurukota nyika yense ya mambo mtasa ndizvo. Chidatanga kuitika kugombeka kwa mwana kana kuti kachiya so ine pano noranga chibarwe tiri kubvanana nkabe tiri kubvanana walipo enango nkabe kubvambo dzandiri kulanga tai tiri kubvanana dzinzara munoona dakara apa iri mense muna machetu imwepo wakagomba mwana wa mwana mdiki achibva kuchikora mwana mdiki achibuda kuchikora abuda kunyumba mwana oenda kuchikora ndizvo poita nhau
za mtaulo ya njekete ya mali ya chikolo ndizo. Mwana aenda kuchikola ndizo. Akubuda kuchikola mwana achidzoka ndizo. Akubwereseri achibwera. Ndipo adabwereseri achiyasika achiyapinda inango nyumba apinda minango nyumba opasiwa dzakupasiwa zikali na zvinodhaka ndicho ajiswa ntsima na nkhowe ya zvinodhaka ndicho apasiwa mwana ndokufereseri wakaita ndidzuti wakali wangasi ndicho ndikuvhiringwa so wa dzinza lichitsvaka muntu nana sabhuku nenyika yense ya mambo mutasa itsvaka muntu mwana angasiri kuoneka kuti ari papi. Sabhuku wadapinda mudzinza tasvika ife tikuda kutsvakawo mwana watu tiri kugomba mwana mushamatu muri kuzvibva nekuwadziwa nekuwadani neiwo kundidziwa nkabe mazvibva wadasvika nitendesa ngozi ya Mary adaurayiwa navanhu 32 nguva yehondo tagomba mwana wechikoro haasi kuoneka pakuti ari papi ari parapata gomo rense mwana hatisi kumuita sei hatisi kumuona saka tomabwera muda kuti tiite sei kafida kuona mwana wedu nemhondi yabata mwana wedu ndichinera ngakata so takaudza kuti mwana wenyu hapasisina mwana wenyu aita sei afa mukadzoka murubati wamaoko toita senyi chitigadzirai kuti tione mutumbi wedu muri kuzvibva ndikunyapara bambo vagadzirwa hakuna kuita mazuva matatu wadaverengwa miringe mitatu posi piri wechitatu kubva aoneka mwana paipfura nevanhu wense vanhu vachitsvaka mbarara kona mwana adasungirika ipapo panjira asi zvichiitika ibvi zvarangwa ibvi wakamudzusa usiku achimudzusa kuti waikuenda kiyaita senyi kiyamusungirira pana muntu adabuda panze mukadzi adabuda achiona kuti avanhu vakatakura munhu awa akadzoka munyumba macho akaudza kuti baba mwana umbabu chinhu chandaona chinatakuriwa padzina kumira mushe apo vaita chinyinyi nanyamutse mukadzi yeye kubva atutisiwa kubva arambwa mukati memusha vabvi kutsanga uko gbo nenyaya ipi yakufungura chokwadi akutyirira upenyu hwake kuti ine pano ndataurira murume wangu asi vanondiuraya hapana ngatadziwa kuti ndinhingi hapana deposi mwana aonekwa wadasuma mwana aita senyi ngamutswe Sadhoki akaenda nembanda mukanwa nepanapo kana ukaita sei waivhari pechu kusvika chokwadi chabuda pa ndochitsidzirano chakataura dzinza iri kuti tida kuziva munhu wese ane boko rakabata mwana wedu hatisatapedza hamusati mataura chokwadi hapana kuita mazuva anokwana marongomuna mukuzvibva bambo marongomuna hana kukwana kubva taputika pachatanga kutaura chokwadi panga pana nhingi anonzi mabhibhibhi wari wega basi tikati nyararani imwe mirirani padhoo penyu wachauya wega netsoka yawo mwendo yawo kuyake yasvika panyumba pani waitaura nyaya yawani chokwadi wakazoenda wakataura wega nenyaya yawo mushure mekunge Sadhoki akubuda pavanhu 3-4 muimba 1 iyi hondo ingozi inotanga nhasi chokwadi ndipo chakazobuda panyi pachena chabuda chokwadi pachena wakada kolipa zvechitsotsi muri bwino mchemberi
Zvakanaka na urombo ndazvibva gogoza muri kuda. Nhorondo yacho yense mimi munoiziva here. Ndida kutsanangudzira imimi kuti muzozive iuye kopinda mudare. Pane agora pane mumwe manga musuri kudziva kuti apa pakaitwa sei, pakaitwa sei, pakaitwa sei. Saka ndiri kutsanangudza mafambiro onero nematangiro yakaita kusvika kuti izosvike pakuti yakubuda pa 141 hopo. Ndida kusvika ipapo. So mukanditiwe jamba uende kondibatirapo. Toita sei? Ndiwa mambo ndorega kutaura nhorondo yacho. Iziwe nhorondo yabva kune avo nemaonero enyu ava tochizoenda yadu kunhorondo hazina dambudziko. Mambo, inini handidi kusvibidza vanhu. Inini handiiti zvekuvhotera munhu kana kuti kumbumbutidza kana kuti kumanikidzira. Muri kuzvibva wabambo. Vanhu vakasvipa. Nyaya vanoidziva. Muri kunyasa kunzwa. Bhinya. Moyo wemabhinya. Munhu anodzipira kucheka munhu kutanha wachikwanhura 1. Baba. Moyo wacho wakaita kunge dombo. Andidi kukuhwandai kana mungandibvunze makurukota bhinya kana rakuda. Bhinya ibhinya. Muri kunzwa here mambo? Inini ndakaudza kubva musi wekutanga kuti makasvipa. Wese wari kunongwa munyaya iyi. Makasvipa mune chekuita. Sadhoki akafanira mwana mudiki. Gesheveni. Hapengi pakutanga kukusarudza kubva pa 1 kusvika ku 20. Alright. Kana iwe wachipupura kuti kwete sekutaura kwawakaita. Wanoona kuti takapika mhiko. Handizvoba. Mudzimu wakabuda wachida kunetsana. Tikati musanetsaneba. Handizvoba. Tida kuti kana uri sadhoki handizvoba. Unofanira kubuda mudzinza. Komani. Tinyase kuona kuti ndiwe here uri kunetsa mudzinza. Kana wari 4, 5 imba 1. Sadhoki achibuda anotaura kuti chiri kuita kuti nditadze kubuda kunze ndechekuti hama dzangu ndidzo dzakandipereka kunze. Saka imimi muri kundimutsa kuti ndiende kunorowa kupi kunze uko. Kunze handisi kusvika nemhaka yekuti mhosva vanhu vakandibata ndewe mumba yama dzangu. Saka inini chiremba ndodi zvekuti ndibaba munini ndimukoma munin'ina ndekwapi maikuru harisi basa rangu iro. Chandinoziva kana munhu yaparwa yamo musha menyu ndosaka richinzi dzinza. Kana aita munyama wekuti iye ari kutsikitsirwa nhasi anondibvunza mubvunzo kuti sei isina kubuda kumba kwangu. Pana makageza ndakakupa mazuva. Aiwa ndikubvunza. Ndikubvunza yakabuda kuna warubuda izvezvi vari 3 wakabuda. Wapi? Iwo ari apa. 1 iye iwo makatasana naye. Uyu ndiani wako? Uyu mwana wamkomo. Payakatanga kusobuda mumusha makati ngaiuye kumba kwedu. Chiremba pamusoro. Makati mimi makatipikisa. Aiwa kani. Nditaure mukara makanyara ndakanyara. Makati miko yedza ndikupikisa iwo ndiko munakadza ndikupikisa ipanapa idzi. Umwe na umwe ane mhuri yake zviri kobuda kana unenge ane zvakabata zviri kobuda mumba make nemhuri yake. Handizvo zvakataura sabhuku wamusipere. Wakapiwa mazuva mangani? Aiwa zvimusati mazuva basi. Ndikubvunza kuti awazobudirwa kumba kwawo hakuya kumba kwangu ari kuya kotsvakei. Musati mazuva apa. Ndikubvunza imimi. Handisi mwana wako. Ani? Handisi mwana wako ere. Uyasimuka. Ndata handisi mwana wako ere. Uya kuno. Ndata handisi mwana wako ere. Kumenya hapana chiri kukurwa hapa. Yeni nesa. Kumeni magumba yese ari kureketerana hapa. Magumba. Vari kugara matare mumuzi mavo veide kuitire mwana uyu. Veireketa.
Zvese tiruzviziva zvese izvi zvamurutiitira izvi. Mukaita zvehondo andoni paine zvinofamba. Musaite zvehondo. Itai nyaya senyaya. Kana paine nyaya ka abatwe nenyaya yake. Pamsoroi. Musaite zviro zvehondo. Pamsoroi. Tode kumurowa nemapondo. Pamsoroi. Pamsoroi. Anditi munondipa nguwa ere? Kana ndakumbira nguwa kandipei nguwa yangu. Chimiro chimbomira izve. Daunyararidza buwa nekudzora vanhu zvavari kuita. Bonyararai tinozwa chiremba kuti atava wapaka. Ndakumbira chiremba kuti toda kupedza. Kuti basa revana ripere nekufa kwemwana. Muchembere. Maita basa. Kupika kwaita mhiko yakapikwa marimwe zuro. Musatore mhiko iyoyi kuita gwati. Hamuna kutaurirwa kunzi ichakurwisai kwe 5 days kana 10 days kana 20 days kana kuti 30 minutes kuti undipe mubvunzo yekuti sei zviri kubuda kuhama dzako. Handi mubvunzo wangu ba iwoyo. Ndewenyu kumba kwenyu. Anditoziva kuti nemhaka yezviri kubuda muhama dzenyu. Chandinoziva ndechekuti rwendo rwemabhinya akauraya Sadok. Tine hwani akauya akabvuma. Akataura. Ndokuziva kwandiri kuita. Ende nyaya iyi nyangwe itangwe sei ndinotofanira kuiziva kutanga kusvika kumapeto kwayo. Posi pawanhu wacho akalipa awasati walipa futi. Handizvoba. So rwendo rwacho ruchiri kuenda. Paruzhinji panapa tinogona kufadzana. Mukabvunza vana sekuru vari panapa wese wakasunga matai nenyika yese inoi. Kune wakaenda kukoti wakaramba kuti sisi hatina kuuraya munhu ba asi takuzoona waenda kumba kuvanhu kusvika kuti nhasi ndazobvuma after 55 years waitanga kutaura chokwadi. Hazvirambirwi ba. Hatisi kukumbumunyidza ba kana kuti iwe ndakukumanikidza. Kwete. Inini chiremba handina zvandinokuengera ba. Handina chanoda ba kwauri futi. Handizvo. Chinotondirwadza mwana wenyu wamakaponda akatanwa munyika yenyu. Munyika yamambo mutasa. Ndo chokwadi chiri kurwiwa kuti chibude pai pachena. Chete. Hapana panatadza kuona chokwadi. Inini hapana panatadza kuona chokwadi. Inini pachangu inini pamsoroi. Pamsoroi. Inini hapana panatadza kuona chokwadi. Iwe patakamboita matare uchibvisa mutete wako wakambobvisa mutete remudare rangu uchigara apa ndikushopera. Saka unondibvunza maoko ako iwewe takaona nakupi? Inini kuti ndibatsire vanhu vekwamuranganwa anatanga kubatsira iwewe. Ehezve. Imimi chiteerera ndikupindure kuti paunondibvunza mubvunzo wekuti makatipikisa mhiko sei. Makauya inini ndichiita basa rangu. Makauya inini nditoita basa rengozi yekwaduri. Mushure mekunge zvadi. Saka sei uri kubvunza inini? Ani? Pakupemba mama ita sei? Ani, nduziye nyinyi, ndikwazi ndataita sei ndinozviziva. Munondibvunza kuti pakupemba mama ita sei inini? Chinzwa manje. Iwe vana kuya kuita matare newewe. Ngozi yekumba kwenyu ndiyo yakabudeka uya kumatare kwangu. Ndizvo. Asi mimi hatitokutaura tesere mukati kwazi wewe zita rako uzombotaurwa sei. Ndikati mimi ndinototi muri izvo muri chiremba ndinoti muvheneke munoti inini handina mhosva yandinoziva bana handina kuromba handina ropa maoko mangu saka chitibatsire muri tarisire. Makakumbira kuti takuda kuti mutisire mhiko. Ngatichisirwe mhiko. Inini ndakakumbira mhiko kuti mimi muri nditi kwazi wewe unozviziva ngoti zita rako rurutaurwa. Ndikati inini ayo mina nditaure izvi. Akakumbira dzinza rese naimi wakatikumbira kuti taada kuisirwa mhiko yekuti zvinyanduke musha wese ndiani? Hazvinozi zvinyanduke musha wese makati munhu ane zvaakabata. Gutu. Handizve? Gutu. Vaiswa kamhiko. Vaiswa. Saka maane ngani ngozi dzabuda. Izvozvi so paane ngani? Handiziba dziri kubuda handisimubai. Hausuziva baka. Handina urunditaurirawo. Uri kuendere udarene wangu. Chimira nyarara. Pamsoroi. Alright. Pamsoroi. Imimi kubva chinyararai. Pamsoroi. Pamsoroi. Kubva paiswa mhiko. Umwe nomwe achibata dare rake. Pane ngozi ngani dzabuda. Daira imimi mese dzinzi.
Taurisai. Za 3. 1 ndeipi? Right, kupemba. Sadok. Imwe yacho. Wekunyanga ekwanzo. Pangozi dzese dzirutaurwa idzi murupomerwa ere kana kuti murunyeperwa ere? Munodziziwa. Munodziziwa. Handi dhirama rachiremba bara ari kuburitsa mumba kwenyu. Muri kubvumirana nadzo kuti dziri ngozi? Alright. Kana muri kubvumirana, ngozi dzenyu dziri kubuda muri mega, dzichikarara muchitaudzana muri kumba kwani? Kwenyu. Chandinoramba ihondo chete inini. Inini chandiri kuziva nekukutonderai mukati memusha wenyu. So ndani nzira ngani? 2. Ndine bechu yanda becherga apa posi ndizvo. 2 mwana wenyu kuti amuke handizvoba dzangani ndizvoka. Handisati ndaona watsika tsiko kuti mabhinya tayaona wanhu tawaona, asi pekutanga handikupi mhosva, makasvika mukaita sei mukataura ichokwadi icho handizvoba. Pakawane mhiko yekuti aibudirwa kutanga zvakanzi ari kunyepa. Muri kundinzwa? Wadzoka kubva kudare wachingopikisa munhu iye, ngozi yenyu yakabuda yakataura kuti ho imi muri kupikisa panapa. Saka zvandakuita ndezvo ndakuuraya pahomwe yandakagarira kuti mugutsikane. Ndo mudhadhadha wakupedzai. Ndi kunyepa. Pamwe pese pari kubuda itaura kuti inini munoda ndinorwe kunze sei. Ini ndakaurayiwa nehama. Saka ndiri kudzokera muhama nekuti hama ndo dzakanditadzira. Andiyo nyaya iri kukupedzai here? Ezvinezvi apa mwana mudiki wechikoro iri kutaura kuti pamwana mudiki apa inini ndakafanisina kunyorawo, iwe haunyori form 4. Handizvoba. Ndichakuvhiringa kusvikira ndazodini? Ndaripwa. Chandinoda ndikutaurirei dzinza rekwamurangano ndisingapedzi nguva. Nyaya yemwana wenyu, mhuri dzenyu dzirimo munyaya yemwana wenyu. Handizvoba. Izvi zvatichiri kuita izvi, zvetse zviri kuitwa izvi, achiri magurupu, asi ichakwana nguva. Nekuti kana pakaita 3 wari wedzinza renyu, muchangobatana muchirongana basi. Handizvoba. Uyu kana ari kuramba munyaya iyo midzimu ichimuti arimo, handei. Usiku hunopera, zuva rinobuda. Asi chandinoda kuti ndikutaurirei nhasi, chatingaita nemakwikwi kodaidzwa ng'anga 500. Handichinjiba. Muri wekwamurangano mune mhosva. Pamwana wani wenyu. Iri yakupemba, mhosva iripo pana kupemba. Handizvoba. Iyo yakabuda kupemba, akabuda akataura nemagadzirisiro auda kuitwa gwara rakupemba makapiwa. Handizvoba. Ndinobvunza chiremba. Mimi muruti pamuri kwamurangana mune mhosva. Inini ndo pandiri kubvunza kuti inini ndine mhosva, ina handina mhosva panyaya iyi. Ndo pandiri kuti mimi chitarisei mimi mati muno. Chitarisei kuti mimi muruti kwazi pamuri kwamurangana mune mhosva. Inini ndisina mhosva. Ndo pandiri kubvunza. Yewe mkwere. Ubeni nyarara peyani. Kana zveizi kwai mune ndaa mumusha mwenyu. Kutaura kuti pabatwe ngozi ngani? 3. Yekwa kupemba iri kuronzwa neimwe inda iri mukati medziko renyu mumhatso mwenyu. Inoda kuti iripwe. Mutombo wengozi ndareketa. Ndikati mutombo wengozi kuripa. Sawira. Tikuwirirana. Iwewe kana ukaramba kuti ndinakuuraya mwana, wanzwa? Uchisimudza maoko kuti ndinakuuraya mwana ba. Muningino wako akauraya mwana. Muchangolipa imimi basi. Ndinobonga. Mira ndakuuya nezvakanaka. Ndati iwewe kana ukaramba, kana ukafadza genga panapa, muningino wako arimo munyaya, baba wako arimo munyaya, Kazi munyara. uya arimo munyaya, murupe dai muri wamwe wanhu maichaga gwara nenzira yekuti tinozvifambisa sei.
Pamsoro iwewe pakatanga kubudirwa nyaya wakati ngadziyo mpamedu uyu mwana wehama yako akubudirwawo pese paangari kubuda ngozi yemwana pese apa yakanga iri kudzimwe dzimba ndikunyepa ere rwendo runouru yapa mwana wamukoma wako asi hama yako ere asi yombamenyero saka asiyaniswa kulinganidzwa pakubudirwa mumusha ndiani ewo mira tite zvido zvako chimira tite zvido zvako ewo iwewe uri right tidoita zvido zvako zvinofadza Pamsoro sawe nyarara mupwere dangwani mukoma ako yewe anobarwa newe kana erimwe dzinza akasvipisa nyara dzawo dzikaite ngazi munyara nemwi mese munofane kuise soro pamwe kuti muri pendai ipere ndiro gwinyiso remene pachindau tirikuwirirana mina ndikubvunze mubvunzo saka iwe izvo kuri kubuda nhasi kuti kune dzimwe hama dzenyu 3 iwewe uri zviti wakachena ewo tiite zvido zvako tati iwewe wakachena handizvoba asi midzimu iyi iri kukunongedza toti wa munyama wako ndezvokumba kwenyizvo iwe ndio ruziva raki rako iyi ndemba menyuka kune umwe kujoni kwenyuko urutaura badzi zviri ndonamana newe toti iwe une munyama handizvoba tati iwe une chinyi zve aiwa teureka ivi munoona kenyi musandotaure zvimakuwa ba makuwa kuramba makuwa Pamsoro na maiyo nyararai damu process yekuda kuenda Sawira Pamsoro ndoda kuzama kutaura nawe ye munyama wako iwewe uruzwa ina ndifundisi basa newe chinyarara ndikuudze pane nyaya yako umba ine ngozi wakabudirwa wese unenyi dzimba idzodzo dzine vana vakabudirwa apa paground totaurira changamire kuti dzimba idzi dziri 5 ndidzo dzine vana vakabudirwa ngemwana nakupemba nani nasato asi pana Sadoki 1 kupemba 2 ne nzou 3 tane 3 mamudariro changamire umpa zvekuita nepekuitira mazizwa muruzwa baba imi musati nonose vangoti munoti vamwambe nhatu Joni tinosvika hatimbosweri tiri kuti muri Joni ba kana manzi machena handi mbuya but mutemo haupotsi muri wedzinza rekuti ava vakauraya inini ndikaenda rekuzi ndira ndauya nhasi tigogo ndakori pangozi yaSadoki inini ndiruzi ndakauraya ndikaenda korika ndauya ndati muri wedzinza mamukaurayaba munozvizidza muri mudzinza aiwa vese vari kubudirwa ngavauye vamwe vacho vari kubudirwa wane dzimba dzabuda kwete uri kubudirwa wane dzimba dzabuda ndidzo tiri kuda kuti changamira dzimba Pamsoroi ndipeiwo nguwa yangu tiite basa rayo handizvoba machembere mutauriro uri kuita wakanaka Pamsoroi mupurisa wamambo nawiri panapa ini noda kukuudza ichokwadi tinoda kuti tibate dare rinopera urwere uhwe kuti hoi hunyarare nyaya dzengozi andina kudzitanga panapa nhasiba handizvoba wanadangana wakasvikira kupfa wachiramba panapa wachiramba asi yakaripwa marimwe zura panapa wari panapa tinawo panapa ndinozviziva izvi taneta nazvo asi chokwadi chiripo tida kupa wana gwara nekuti awasi kutarisaba kuti wamwe wana waakubudirwa wana wadiki wana wezvikoro mwoyo wemunhu akabereka kana usiri bhinya kana usina mwoyo weumhondi unofanira kufunga ukatarisa mwana uyu ofunga kuti orati ndeye kwababa munini
asi zvaari kuita upenyu hwake huri kuendepi. Saka inini sababa ndiri kudii nyaya dzengozi idzi ndikadzivhura mushe vanhu vari kupera kumonywa nengozi yenyu, nevatorwa wari kufa nengozi yenyu vari kubudirwa nenyaya dzenyu. Muri kuti imimi mweya yawo yakarara pasi mbuya. Nyaya yabuda iri kutaura pamutorwa vaita nharo handitika vaichitaura kuti ndakukuurayirai mutorwa handizvo vaita mazuva aya mairi mutorwa vhafa anorara pasi. Dzinza iri ngarisavhaire, ngarisavhaire munyika yamambo Mutasa. Ndinobheja ka 50 nyaya dzengozi dziri mumusha menyu haisi 1. Musavhaire, muchadzoka madzoka pano nenyaya dzengozi dzenyu dzakudhuka uku. Chandakaita kuti mupise jongweriya ndechekuti makati nyandura zvese zvibude pachena. Izvozvi harisati ratanga ba achiri makuseni. Imimi dzinza muruti makwana mudara hamusatiba. Tida kusimudza dzese neidzi dzamauraisa muchiita nharo. Mozonyatsa kuziva kuti ukaona mwana uyu wemunin'ina wako ari kubudirwa mwana wako, ukaona mwana uyu ari kubudirwa mwana wako, uri baba uyu ndi baba, akaona wako ndi mwana. Mwoyo iwoyo ngaugare pakati penyu. Kunatsa kana kutadza, nzwisisai dare kuti dzinza renyu rakatadza rakauraya mwana rikapereka kwamakapereka. Ndimuri kukuziva imimi, hatisisu baisisu zvokuti iwe wanga uripo ini ndandisiripo asi uyu anga aripo, asi mumba menyu muchangobatana hakuna munhu akaripa ngozi ari 1. Ende haifi yakabuda mumba mayo inoenda kwababa munini, kwemukoma, kwemunin'ina, ndo kwainobudira kuti musanganise chinyi misoro kana machembere ese ari panapa. Wanondipupudira zvandiri kutaura izvi. Saka mungakwire henyu mumuti mounza nganga 500, asi chandinoziva ndechekuti Sadhoki muchamulipa chete. Muchabonera zvese zvatiri kuita izvi kakuvhara misha kuita sei muri kupedza nguva nekuti mhuka yamuruvhara ivhariki. Choka kandonivhurira gate nibude. Umosawilo. Tichawanda mashauri. Musuya takaita nharo. Tichawanda. Paya zvazvipa ndizoka. Pakaita nharo. Izvo zvabata pamwana wekomana. Angari kubasa ameno kwangari mukomane chando. Auya muhoyi ndizoka. Koma ishando. Tiri kupinda. Forget ilipi forget. Iko uyo forget. Forget anondigomane sando. Uya kuno. Simukaumira hapo. Uya kuno forget. Tauro dairese ruzo toka ndigomane sando kuti majada abvumi. Igoma ishando. Baba ndo mandoni mupatsani ipo papo kuti imire itaure chokwadi kwete kuti ini taure kuti nini ndichandishandisa. Alright. Uyu aita dziwo barupindo mudare. Ndiye mugaizi. Handisi ndagaiza madezi acho. Ini toro mwana wemuridzi wechika. Wo toro mwana. Asi ndiri kutonzi ndandiripo pabasa ripo. Ndimi dzechigayo. Handisi muridzi wechigayo ndi baba. Aisha. Baba wenyu akasiya bhazi nderani? Bhazi nderedu. Akasiya umba kuHarare nderani? Nderedu. Akasiya ngozi nderani? Ngozi nderedu. Sikaruti. Ndikupindura richigayo ndechababa. Asi zvamai baba asisipo wakafa. Chasarira isi. Ndinofanira kunyatsa kubatsira kuti munzwisise kuti musapedzese mhuri. Handisi kuramba. Baba akasiya ndege ndeyahani. Ndedu ndege. Akasiya umba ndeyahani. Ndedu. Akasiya ngozi ndeyahani. Ndedu. Basi akasiya chikwereti kuna mai wako chisina kuroorwa ba. Chinopedziswa nani? Ndisu tinopedzisa. Chinzwa zvinoita ngozi. Inotogona kukuroverera iwewe kuti urwadziwe kuti mufambe muitsvage. Ishuwa. Nekuti uyu anenge amunhu akafa. Anoita zvese kuti iwewe urwadziwe sekurwadziwa kwaakaita. Ishuwa. Asi pamberi pedare unoramba here kuti dzinza renyu rine mhosva pamwana wako? Handiramba. Ungarambire here baba wako iwewe semwana wacho wemudumbu kuti baba wangu wanga wakachena pamusoro pedare iri? Handirambi. Handimurambiri. Chandinoda kungokubatsira hangu semwana. Ina handikuzivi. Handina utsinye. Asi mukaona zvinhu zviri kudai so. Nyakufa ndiani wako? Munin'ina ka? Apa zviri mumba menyu. Iyi nyaya yaSadhoki yanga isiri nyaya ine tsaba iyi. Mumba menyu mamakaitirana. Dai maigara pasi mongonzwisisana. Handizvo. Akanatsa neakatadza kana iyeyo akaramba nhasi zve20 years arundoramba. Wari kupera ndeyekwaniso. Pane wangani wafa zvawanzwawo zvauruziva nenyaya iyi. Wawangani wafa? Wakusvika kuma 10, 14, 15. Nenyaya 1 mbuya.
15 20 nenyaya ipi 1 saka ronza chiremba kuti mutombo wengozi udini kuripa isaisoro pamwe muri pendadzo idzo nhatu iwe kana iwewe uri kupomerwa nenyaya idzi handizvoba uchiswa zita rako pamwe bambo wako yakasiya ati iwe ndiwe baba wenyaya yacho hatichazviziviba handizvo anoziva chokwadi chemoyo ndiwe chinzwa ndada kukupindura pawandibvunza pekujoni handina kukushopera bainini nyaya yekujoni handisi kutaura nyaya yegumbaba ndikutaura nyaya yakataurwa padare rangu ndisina kuidaidza baini urunzwa magumbo yakataurwa nditi yakangotaurwa futi yakangofanira yakanotaurwa nyatoti ndiye iyuka yamagumbo yakataurwa kwatakaendana nemupurisa wamambo zvikaziva wakachenewa nemagumbo ngekuti kwazinodanana naye hamuna kuizwa here ndikati igumba iri idzo muri kutukana henyu ndo payakabuda futi iyo nyaya cheyo zvakanaka idzo muri kuita hoho makutukana kuchinjana mazwi idzo dzadzenyizvo handipo bainini handizvangu baizvo inini chanoda kukutaurira ubeni musamboitirana henyu mateterwana tsvina yeusiku iwe handikuwengi sahwira handizvoba iwewe neni patirira tiri pabechi paya ipapo tichasangana nguva yacho kana yakwana ngatimbopasiya achiri makuseni achiri makuseni bhora achiri mangwanani tiri kuenda mberi isisu tiri kurwa hondo badzi takakumbira dzinza renyu ngerekuti nyaya ngaibude pai pachena wakatadza wobuda pai pachena inini ndaifunga kuti nyaya yesamudalira mambo sekutaurwa kwaitwa kwese uyu ari kubudirwa zviri kuchinja zvichibatapo zviri kunongedza wanhu wemumba andirunzwa saka unoibudisa chimbomira pamusoro alright chimbomira pamusoro sawira dangwani mukoma ako yewe dangwani ari mukoma ako ane ngazi akatamika yewe nemweshe munoende paise soro pamwe mori pendadzo mogare zvakanaka mimizi mwenyu mira pamusoro inini ndagani tinombobatsirana newe tidzoke kupfungwa Jose ndifamba imbeli iJP ishikapa lodi ibuda lodi itasha mota wakaita kwezve utogura kabisa itirina lodi ibuda zvezvite zvingani chitishane kwayo isana zvingani chitatu zvakanaka chimira ndikupindure manje chimira ndikupindure sawira chinonzi ngozi inyaya yekuti hauiziwiba makamboripa ngani aiwa ngatinyararei makamboripa ngozi panombotongwa mhosva padare wakamboendawo here sawira chinonzi ngozi kana yakubuda mumusha kana kuti mweya wakuuya mumusha unototsvaga kuti ndikatokonya uyu ndiani chiki maningi uyu mira nditokonye iyeyi uyu paanosimudza nharo achifamba maenda Mozambique maenda kumiteyo maenda kupi ndopamunozoenda kubata kuti kune ngozi kumba mafamba dzimwe 10 ng'anga muchirasiswa 10 years muchitambura uruzwa asi nenharo dzako dziya dzichazoita kuti ngozi ibude pai pachena imimi munharo dzenyu dzamakaita muchibva makaka mukati wedzerai moto pabude dzimwe ngani taane 2 iyo yemwana akabanhwa matundusi iyo yabva yabuda vhu yapo mukoma wako iwewe wauti mukoma wako uyu akasungwa rujeri ndiani wako iwe ndi mukoma wako wana baba yenyu wakaita zii
baba mkuu namba mnini ko kana akaisa pa uliro ndo zvine ndoda kuti mutibatsirewo kana ane akaisa pandiri ndo zvindinetsa kuti inini nawo chinduzi ndakapi ndiripo sei ndisina chandinoziya ndo mimi mofana kutibatsirewo ipo baba asi chimira ndibokubvunza umbunzi hainini mutipi nokudhibhisa iwa kumana mira ndikubvunza umbunzi inini ndikauraya munhu nhasi bva ndaenda sinogeza maoko babva ndakukwasisa munzira mufi uya akutera unobatwa here kana kuti ubatwiba iwe uri mutoro aiwa akada kuvhura pfungwa mbuya ndauraya munhu nyamusi andinogeza achi nyara ndabonga vandasangana nemi bva ndakukwasisana chishanu nyara ndabonga vhuririya rakuuya ndabonga rinokupotsa here iwe akakwasisa ariposi imimi uya anonzwisana nemi nekuti uya anoti aiwa imimi muri chiremba wangu ndimi munganzwisane naye chimubatsirai mwana nekuti uyu dzinza rese ndakataura ndikati musatema neba urunzwa ndabonga musadaroba asi nekuda kwekutadza kutaura muri inozotadza kuzvidini kuzvibata haanaki zvipa baba waye mwana uya utadza kunyora form 4 uya ari kutamba tisingakuchidzira sinotodzora kuti musadaro ndirura mukadzi ndine 3 months kudara ndinotitadza nogara nemukadzi kamba ndori hoi basi irati iji imuyangano iyi yashatu achiona kuti muyangano iti muyangano ichoshe pangozi kana yakulipwa ng'ombe yapiswa kwa baba mnini kwa mkoma kwemupambo kwechi tounganidza dzese toendesa kungozi tolipa chinonzi ngozi inini handifambi madzinza nchipatsanura madzinza zvavanodawo handizvo kana nanhasi wese utorawa madzinza ese amunondiona mumatare ndinotobatanidza iro rawo iri ranga risina kubatana akakubatanidza emanyimanye ndiani apa ndiani hamusi kugadzira nenhau yekwakuya yakupemba mabatanidzwa nani mamune makore mangani muchiripa zvake zvake saka handizivi ndinoitura kune vesahwira uyu nenharo dzake ndizvozvo asi chandinooneka mudare chandinowaudza wakasvipa wese mudhibhi warimo rangu basa ndapedzai chandinotoda patsanuro tode kureketa chiremba badzi sahwira toda kureketa chiremba vonawo wesawo nemupwerewo uri pano nyamushi yeni kutanga kwangu kuguma muno mundau ino asi chandinode kureketa igwinyiso remene kupwerezi kuti vasaite mapoka ekuitirana teterwana tsvina yeusiku ndeireketa kudaropi ndiri kurekete chinyi ndiri kureketa kuti yewe mupwere dangwani vesawo vari kureketa kuti chibuda mimikando yedu nekuti yewe uri kuziwa kaponde munhu ndo ndau yawainayo ndau vobudisa uyu batanidzai anhu chiremba mirai wauya zvakanaka sahwira pamusoro mira imi wanayo nini munabviwa nawani wana munangano madaidzwa mese handizvoba pabva pabuda nhau yakupemba ndizvoka nhau yakupemba payakatanga kulipwa pekutanga makati imba yakapara lipa wega imba yakapara lipa wega ndo zvakaitikaka ndapinda mumusha menyu uyanga alipo uyu iyeyu wacho uyu adaidzwa ipapo warume honai nyaya iyi zvokuti munhu aita nyaya yake lipa wega zvakashata iwewe mangwana mwana wakaita dhirevha motikari mbudzi hauna ng'ombe hauna vatsika vanhu 4 iwe waisopa mutemo wekuti apara ngozi ngazvione here iwe mbudzi hauna imbwa hauna avo ndiwo ane ng'ombe avo wauraya dzinza mutemo wengozi batanai ndakamubatanidza newamwe iyeyuyu imimi ndiri kunyepa here kuti ndakakuti batanai aiwa anditirunzwa andiwazinzwa arupindura nawe gawaiga iwe mira iwe kana wanga wapindurwa kudaro wakadaidzwa mumatare pai makauya kunopinda kudare rangu ndizvoka muri kwasabhuku
wakandiudza ere chiremba? Hama dzangu inini ndanduti ndinzwa tiri pamwe. Saka inini dzanditi iwewe usadini? Usauyeba. Anokuyananisai pahondo yakadai so ndiani? Ipapo handino pafunga. Asi chanduruza kuti muzwisise ngechekuti wakati atichabati neuba. Waifana kudzoka kuti taapamwe. Wakanditaurira iro taapamwe kuti ndionobvisa mari. Ndionobvisa wa macontribution wa. Wakanditaurira. Sasa wandirane daira iwe. Ndakaenda kuchikoro. Ndibva ndafonera chachiri China, ndizvo ka? Ndafonera ndiri kuchikoro muse China. Uyo mukomana uyo unozvichena uri kurwara muse mandi uri kurwara uri kutaura kuti ndini sadhoki kwaari kugara nekwatiri kugara kwakasiyana. Iwo ari kuseri ndize nekwadumba isi tiri kuseri kwamakunike enda ndiri kuchitombo kuchikoro. Ndobva ndati uri kuti ndida kuenda kuchikoro ndikati mukumbirei arege kusvika kuchikoro. Wakafamba naye wachidzika netara, wafamba naye wachidzika netara, wasvika panonzi pamarangwanda, wakapinda pamba pacho zita rake ririmo mukati mekuuraya Sadhoki. Wabva ipapo wakaenda paduri pane mukadzi akaona. Wabva wafamba wari kuratidzwa makafamba akatakurwa achizorodzwa. Wasvika pamashops wakaona uyu mukomana ari kugaisa uyu. Akarohwa mukomana uyu. Arohwa akabva adzika pashopu paKwams. Wasvika panonzi paChideya. Ndandisanda ndasvika ubaya ndiri kufamba kubva kuchitombo netsoka. Ndasvika kubva kuchitombo ndakasvika wamaKwams wamukati. Panze pakamboita noise naKwams. Ndasvika wamukati ndakapinda ndobva ndakwasisana naye. Ndobva ndati aiwa musaite noise, ndotanga kukupira musaite noise. Ndobva ndaramba ndichikumbira. Svika ndakazobata mwana ndikabuda naye. Ndobva tafamba kuya kumba. Ndakuya kumba takasvika pamaraini pamba pamatakshop. Ndobva ndambomira bichana. Ndokubva wamhanya kuenda kumba kwake uyu. Inini ndasara mumashure wakatedzana nemwana wakatedzana naye. Ndobva ndasara ndichiteera ndichienda. Ndakasvika kuenda pashop patakshop pake abva pamba pamukoma wake kusvika kuenda kutakshop. Ini ndakasvikapo takasvika kupindira mutakshop. Ndobva ndakumbira ewo ndapota. Zvinhu zviri mutakshop muno mhandi zvaabhujaba. Ndapota kaza building nderangu. Ndati ewo ndapota ngaise matambo. Ndobva tabuda panze. Ndichingoti budei panze akandifonerawo. Handidi nekumbokuona bazvo murutanga izvo munozozvipedza here. Handidi hanguba. Ibvapo handidi hanguba uzozvipedziba. Ndobva ndafamba kuenda pamba pamukoma wake uyu. Ndibva ndasvika patagara sabhuku ndobva wasvika. Hatina chatakaita chandaikumbira akanga ari tokumbira ndina nitokumbira sabhuku wakasvika obva wachitora basa rawo wachikumbira mwana kuti usada ropa. Ndabva tapfuura. The following day chachipiri wakandisendera message uyu. Handidi nekuzombofa ndakuona hangu mamba pangu ba uyu. Inini pakafa baba wake uyu sekuru wangu inini ndini ndakachengeta musha wababa wasekuru inini. Ndikati wakunditi handiri ndashaishei kubata munhu kuti arege kupwanya zviro imhosva here. Ndobva ndamupindura kuti handifi ndakaregera kusvika pamba pako wadakuona zvaunondiita. Abva andisendera kuti ndati handiri kuzombokuona hangu pamba pakoba. Uye iyu ndakushaishire nyatsaundaura vane mhosva yangu chaiyo ndakushaishira. Kaya ndiri kuona kusvika pamba urusvika ndepako ere ndikati hapasi pakoba ngevajose. Ndobva anyarara. Ndobva ndamusendera message nyatsa kunditaurira pausikaduri ndisvikeba pamba pamama wako, pamba paJose, pamba paRuka, pamba paTomasi nepako. Yatsaundaura pausikaduri ndisvike. Hana kupindura pamessage yacho. Ndibva ndasvika ndataurirawo nababa awo kuti ini ndo challenge yandasangana nayo. Uyu wanditi handidi kuona pamba panisvikeba asi chaipo pekuti ndirege kusvika pacho hana uchindidudzira vangu ndakamubvunza hana undipindura. Zviri kundishamisa nhasi panapa wakuti takamurambira ngaanditaurire pakaramba nekwamurangano wawo kuti Abuja usasvikeba ngekuti isusu tiri kwaduri takati naye zuva rekuti tichasangana takaseta tiinaye kuti tiri kusangana pani pamukomba padhibhi. Tasvika padhibhi takamirira vanhu vese kuti vachadii vachasvika. Tibva tazozi sekuru Pemba vati aiwa pamasangana hapana kitchen vambai pane kitchen. Tobva taenda kwababa asara ari baba. Saka ndichaziva kuti paakadzimwa ngekwamurangano ngepapi.
Musadibwe hapa kani zanga ndo madibwe yani mido shora pese pese. Ah imi kaimi. Imi kaimi kaimi. Imi kaimi ndalili basi chara. Ani mofina kavuma ba. Amofina kandigona be. Ndunyepe ere. Ono dada. Ono dada na shiva shiva na dada. Yetu toshwe dusha. Sifa zosho ngata uri. Ngata uri sifa zosho. Society ndaka kuzinga ngeke. Pamsoroi. Vanhu vakapandana avo mazwere. Wasati watanga kuuya kwamaketi amusha ndo pamakawabatanidza. Asi dheki ravakarangana anga aripo akafonerwa musi wechitatu kuti uya tisangane bababa wajei. Ukapindura kuti arunyatsondida wacho ndiani uri fonera ndisapu. Mama akakupandana kubva kumashure nenhau dzemasociety dzenyu asi tsoka pakamusha menyu akakubatanidzai. Dai iwe vakataura tsoka ripa kuti tsoka ndikwanisa kubatana nhava nekuti vakandita tibatani neweva vakabvumirei kuuya pekutanga tsoka ri muchamenyu mhani. Pamsoroi. Satukane pamuri padari. Pamsoroi wana sawira. Pamsoroi. Iwe sawira. Pana utaura ari apo. Apo. Iwe uya utaura nyaya mte uya kuno. Uya utaura nyaya mte apo ngauya kuno. Tatekuru. Uya padhuze. Ndini ndarewa iroro. Uya padhuze. Sawira. Apana akasungwa nawo maoko ba. Awanobvira wakarambidza kufamba ba. Wazwa? Waitofamba nempurisa wamambo. Wayatoenda kwese kwawanoda. Wazwa? Atina favor atiwengi munhu ba. Asi ando ndikutaurire wakauraya mwana wawo wega. Wazwa? Ngozi runetsa mumba mawo. Wetse. Chifamba uende. Fudzare kwako. Manage. Kana dai waruda kukwira ndege, kana dai wada kuenda kumiteo, anditi ndemwe nanga yauya iyi. Kana wakada kutsvaga 100 ndezvawo, asi waudza kuti thangwe nawo wataura kuti muri mabhinya. Na nhasi mabhinya. Hanzi muri mabhinya. Chenda. Apa handisike kuwa akauraya. I end Pamsoroi. Imimi mirai. Mambo wataura nemi nduda 1-1 ndizoka arikubudiwa negamba romira riri pagamba ndizoka 1 ari kupinda opinda wotaura namambo andizoba kana wasuda kulipa wamwe wada kulipa kana wada kupandana atina kana dambudziko ba wari kunzwisisa wada kupona wauda kunzvenga hondo yerufu nzvengai nhubu dzida kumira kwadzo dzinoti dzinodhonza siyai dzinofamba ngazite sei ngadzifambe kukubatanidzai kwandakaita andina kusarudza andimuwengi boy izvo ndezvawo izvo nzira yake yaanochera inosvika kwairi kuenda basi ndingazoti panyika yese inini chibatanidza madzinza ndozotanga kuwenga iwewe muri wana chiremba ndokumbirawo ndoda kuti nyaya yenyu tiri kutoinzwawo vandokumbirawo mupatsanure handisi kuona kupatsanura kwamuri kuita nyaya yenyu patsanurai kana dzinza rakasviba ndiri kuzvinza rakatosviba shuwa but ndokumbirawo mupatsanure kuti iwe kana muine zvamunogona kuita kuti kana kuri kuvheneka munhu wese muvheneka kuti uyu wakauraya uyu wakauraya uyu wakauraya tine kakuhwandirana katiri kuita handisi kunyatsoona kujeka kwacho ba nyatsai ndokumbira mupatsanure kuti kana ari uyu wakauraya uyu anzi akauraya akatema nesando ndizo ndokumbira mumuvhete vhetai umwe naumwe apa wekwamurangano wese ndokumbirawo muwavhete munyatse kuona kuti uyu ane nyaya yake uyu ane nyaya yake uyu ane nyaya yake nekuti tiriita mahumbwe apa vhenekai umwe naumwe apanda matara ndazvinzwa tokumbirawo anonzi matara amuri kutaura handizvo sisu tabata nhau yamuri kunetsana yekufa kwemwana wenyu
kana makuda matare urundinzwisisa aya anonzi manyi matare. Matare anenge akubata imba munhu kusvika pane iwe wacho urutaurwa futi, saka anonzi matare. Handizvoba pane zvinoitwa. Teerera, mira, haundibatiri panapa kakuti nekuti ndauya pamambo saka ndiitire matare panapa. Wakumbira kuti uda matare, waisa mutetere kuti uda matare, hauna. Handirambi Sawira. Imimi pamakapinda sedzinza muchiuya kudare kwangu, mudzimu wenyindu wakauya uri pamberi, ukauya kopinda mudare randandiri kuita inini. Ndanosvita dare rekumba kwenyu bai, ndandoita dare rekwa duri. Ndikangoutambira ndikanzwa nyaya dzaura ndikati hatigoni kutaura nyaya dzesabhuku. Inzwa nyaya dzinotaurwa sabhuku. Iwewe munhu uyu ari kuuya kunewe, taurana nevanhu vako mukazachikokorodzwa, ndizvoka. Saka kana mauda matare munototi matare handizvo. Moisaka mutete wenyuka muchichibata kana muda kuvhenekwa imba neimba. Tingatadza kukubatire matare 1-1. Hapana chinombonetsa baba, munobatwa. Asi uri munzira yakundibvunza chandau ndigara ndakutaurira mune ngozi. Uri kubvuma iri kuti mune ngozi? Pamusoro iyi. Chimbomira. Uri kubvuma iri mune ngozi? Makaita sei? Makaita sei? Ini anandisipo. Aiwa, zvindira kubvunza. Ndira kubvunza iwewe. Kuti muite ngozi. Chimbomira iwe, mira iwe. Sangana nemubvunzo. Kuti muite ngozi makaita sei? Maura chi? Munhu. Wekwani? Warunzi wekwa kupemba, pane wekwa murangano, pane urunzi ani handikuzive kunyanga ndozva ndorunzwa. Saka pane dzese dzirutaurwa idzi hapana kana yaunoziva. Ndinokonzwawo kuti vanhu vakadai. Wakambobvunza here wana baba wako kuti nhau yakaparwa natete yemwana achibanha munhu ishuwa here? Ini yandonzwawo ichitaurwa ndeyekwa kupemba neuyu Sadhoki uye ukunyanga ndizi. Alright. Asi ndongonzwa ichitaurwa. Chinzwa manyi Sawira. Usati watsvaga zvakawanda ndisi kuvharidzira matareba. Ndizvo. Unogara pasi newabereko wako. Mobvunza nhoroondo yemusha. Imimi pamuri kuenda koitangira ka, muri kuitangira panharo. Ndo pamuri kumhanya koitangira. Asi chandinoda ndikutaurire, ngozi dzirimo. Wanzwa? Kana mada matare ka, munoitirwa. 1-1 zvakwamurizvo. Bati semhuri handiri ndizvo. Kai munobatana ka semhuri. Ndakukumbira ukubvunza imi. Mhuri irapa ndiyo ndizvo ka. Bati wanhu wacho wakauraya mazita acho aripo ndizvo. Bati watorimo. Warimo. Munotowaona kuti waripo. Ndikubvunza iwewe, ndabuya newe. Ndozva ndiri kubvunza. Ani muri Chiremba here? Muri muchiremba. Saka munotowaona vanhu vakauraya. Ndizvo. Ndozva ndiri kuti kana ari matare acho ngatichibatane isisu tipinde matare macho zvinhu zvopera. Tisarambe tichingotitenderera nyaya yakapusa kudai so. Vanhu varapa takatopusa vanhu arapa. Ndikutaura chokwadi. Ngatite zvinhu zvinopera. Ngatite zvinopera. Andizvoramba baba. Ngatite zvinhu zvinopera. Vanhu tokuona Sawira. Pamusoro Sawira. Imi, hapana munhu auramba matare paudzinza kwenyu. Muruzwa here? Kana muruda matare, munoisa mutete wenyu wematare, toenda basa renyu. Handizvoba. Muruda kutaura nemidzimu yenyu yobuda, midzimu yenyu yagara iri kubuda kumba kwani? Kwenyu. Handizvoba. Kuti mufambe muchienda kobuda kune murume akagarapo uyu. Atori matare amaifambira edzinza. Handizvoba. Ndizvoka. Maitofamba. Maitofamba. Good. Saka nyaya iripo kana mauda kubatana sedzinza. Ndakakubatanidzai. Munochipira wana baba. Iwe, chipira wana baba. Kana mapira wana baba, mochikumbira nzira. Wana baba tauda kubatana kuti tiite matare echi edzinza. Mochibata izvozvo. Ndozvo zvacho zvatakuda kuti tiite. Itai. Pamnini. Kuya kumusha musi wa 29. Pari kuya vanhu vese kuHarare. Vese vari kuJoni vari kuya. Mouya. Chingodi dare handingongotaura ngemuromo ka. Dare rinoda mari. Ndizvo zvacho. Saka uyai kumusha wana tete varipo wanani. Panapa tinokwana. Saka tida kuuya. Uyai kumusha musi wa 29. Imimi communicator ina vanhu varipi? Vari kumba.
kuti vanhu vari kubvisa mari $186 $186 pamunhu. Takutotaura Rwanda ruripo. Alright. Wana maiyo mutotaura wana maiyo mungotobvudza wana mai kuti wana mai muri kubvisa mari. Wana mai muri kubvisa mari. Uye musi wa 29 kumusha. Takagara tochironga kuti dare tiri kuita rini because tsoka hangowi kuti tatomubata panapa kuti tingatite dare. Azviti. Dare rinoda mari. Izvokuda kukuudza ifuti pachena. Handikuhandiba. Kana mukada kunza nganga 50 musha menyu amurambidzwiba. Wazwa? Muchiwirirana nechi newamwe. Atimbokurambiri uyu kuti auye. Sabu wakandikumbira uyu. Ndakamutaura kuti atimurambi sabu kundunyepa duri aripi. Ndakauti toti ngauye. Dai ndandisingadi kuti apinde mudare rangu ndairamba. Hapana zvamunondiita. Asi handisi chiremba anotaura kuti iwewe chanoda kupona kwewanhu chete. Kana ari matare sahwira pamwe tatanga kuonana nhasi anotangira pauriba anditadzi matareba asane nzira yawo nemaitirwo anoitwa chete. Kana dai ukada kuti ndianere pajekerere mutori washoma ndaita matare kwadangane mbwa peno waisvika kuma 900 anditadziba izvozvo. Wanzwa? Asi handishandisiba basi. Handiti zvido zvemunhu ba. Ndinoita zvido zvinodiwa nebuwa renyu. Wana baba waripo, wana teto waripo, mopirana newakwasha wenyu, tinoita matare edu edzinza, mowirirana tiri kwaitira kupi ndizvozvo. Kana muda kwaita mupurisa wamambo aripo, mokumbira mupurisa wamambo nasabhuku, ngatite matare edu edzinza ndizvozvo. Ini nda kunzwa dzangu nganga 5, andirambi. Kamani. Tosangana ipapo kada tiri 10. Uya matoya ne1 makanganisa munisa futi nemadzibaba 8. Ndapedzane. Atichikumbirawo mbuya. Mbuya. Atichikumbirawo. Mbuya mchembere. Semhuri takaungaungana panapa. Tinokumbirawo mugoni mutivhenekewo pachedu tiriwo panapa. Ndinoda mari. Wati ndinoda mari. Saka ukumbirawo mbuya watibatsira. Ona imbuya warapa. Ndowandiri kukumbira inini kuti mutibatsirewo mutivhenekewo. Chete murumanya hapana ndibuda mari. Chete. Ndozvatinotaura. Ndozvatiri kukumbira. Ona izve chimukaita noiza ndakumbira oda teerera izvi makumbira Kubeni hai handiti matare usiku. Ndoda rakacheke nyika. Pamsoro mese chinyararai teererai hondo iri panapa yotaura mukadzi uyu ione upeta dare mangwana zvinozoitika zvinoitika moti chiremba huna kutaura ba dauti apupure mukadzi uyu zvaari kutaura zviri kupedza vanhu vekwani vekwamuranganwa newatori wenhau waripo kuitira kuti mangwana mukaona mamugomba munhu uyu totoziva kuti chabaisa vanhu ka inyaya yakati handizvoba asi ndida kukubatsirai ini handigoni kuita sikireti ba ndida kuti uyu mumuona uyu pupura nyaya yauri kutaura vanhu vese wazvinzwe nekuti unorara kwamonyiwa kozonzi haana kutaura ba taura nyaya yako. Inini zvinhu zvaakundiremera of which ndinogara inini ndine mutumbi uri buda pamunhu pana Sadok murume wangu ndinenge ndinaye of which haabvumiba kuenda kunomwe munhu zvine zvaachatozororiba apa akudaidzira kuti ndoda kumonya mutumbi ndikamonya mutumbi vandamonya zvese nemukadzi wacho ndikamonya izvozvo moziva kuti ndauya saka ini izvi zvakundiremera ende kurara haarari paasingarara ndaidziva kuti nemi mhai hamurariba ozi mukarara ndimuchatanga achitotaura achitaura kuti kune wauya wane tuwana tuchechi tutsvuku tokaputiwa mabhebhi blanket eblue mukarara mhaiyo tiri kuya kunokuwatirai ende ndiri kuona tokatobata mapfumo twauya vanhu vaakataura akataura munhu anonzi Kwamsi naAbhurahamu ina handivaziye kuti wanga wari wanaani
ndakabvunza kuno ndakabvunza wakandiudza kuti munhu anonzi Abrahamu ndiAbuja ndasingatozviziva ini ndine 3 months ndiri mumusha asi chinhu chakundiremera alright ndakabvunza ndikati nini alright ndomboenda kozorora ndiri kumba kwedu kana magadzira nyaya idzi wangu murume anonditeera andina kumuramba akataura akati maiyo mukaenda ndinopedza dzinza rekwenyu sezvo makundingwarira kuti maiyo makwenda ndakutanga kumonya imini saka inini zvinhu zvakundiremerawo nekwamurangano zvinhu zvakutondiremerawo ende ndakutotyawo ende chakutonetsa ndechekutozi ndikamonya nemutumbi wacho ndobva ndamonya mukadzi wacho mwana wacho anosarirei mwana wandakabereka saka zvinhu zvakundiremerawo dai makwanisa kundibatsirawo haabvumiba kana kuti vanhu vekwamurangano wamuchengete adaidzira kuti Judha akaroora saka kuti ndiende kune vamwe vanhu hazviiti pana baba atezvara wangu naamwene wangu uya tirare kunoku tichiona sana pamwe chete akaramba ndinorora naye ndiri 1 zvese zvinoitika kana kurugara tinogara tiri 2 achidaidza kuti sekuru endei munorara mbuya endei munorara ndinosara nemukadzi waJudha tiri 2 zvinhu zvakundiremera dai makwanisa kundibatsirawo Alright. Pamusoro nyaya ndakukumbira chanda kukubatsira enda kukubatsira iso chikumbiro chakuda dzinza iri yabatsiridzo ndizvo ka mapedzere andiri murunzwa shona yarutaura iyi wese wakapera kufa mudzinza mawo umu aitotaura futi so ndakumonya ndikunyepera wedzinza munhu batofa achibva ubudirwa zvaita izvi panguva chapaiti 2 days batofa obayolanda ataura kuti nhasi mukadzi wake arara ari kuita sei auya pombowa ndakamukadzi kane mwana ndiye tinoulaya ndasangana nehonda yacho nhasi yararaitinzwa watanga kuti mudumbu kubva ma10 ndibva ndandoti avazi kuti kwai ndorwara ma11 ma12 ndibva ndaona kuti mudumbu macho mane ndimbomupa mvura nesoti kuzobva ipo papo ndanoti hosha icho dini irambe ndodini indorambe ndokwira handazomubata ndazoona masungiro anga arizwa mudumbu macho ndipo pakabva tikarakati kwazi ungondiziva here ini ndini kupemba ndio mabuda kwaita ndotomonya panguva yacho foshuwa maone ndaita ininika zvasinomira zvakanaka ndio masangano endaita naye. Zvandinogona kukubatsirai nazvo pane umwe abvunza ariko kati zvinhu zvakukwadza wanhu so zvazvii handizvoba ngozi ikaitirwa nharo yakamutswa ine gamba asi egaba nadomonya unadomonyera kuchigayo usha murume wacho ngauye futi atombona ndomonyera futi uchigayo iyo izvi mutsipa wako rutorwadza mubvunze ipapapo mubvunze anokudai nezuro ndakapedza kuti ana sabhuku ndikaonekana nemisabhuku ndikati ndiromonya munhu wechi mubvunze sabhuku ndopanga monyo wacho chichaitika kwao ndakada umonya chitatu uyo ndakada umonya zuro manheru waitwa sei taura tinzenya yako matango ndowedza mudumbu anozoziva kuti chii chaitika mazototaurirwa ngevamwe kuti wakanga wandotitasa wandoswatudza vako akaberekwa kubva uchigayo nevarume vakuru usho akaberekwa kubva uchigayo nevarume vakuru oraiti pamusoro iyi inini mhinduro yangu ndinoda kubvunza vanhu vanoita kuti dare iri ridzikame ndiwo ana kupemba ndizvo wana murangano ndizvo here mubvunzo wandinawo inini pamuri zvinoita kuti nyaya idzi dzidzikame anofirwa ndimi wane nharo ndizvozvo anongopera ndiani ndimi panyaya iyi muri kuti here dare iri rochidzikama here kana kuti risiive rakadaro pupurai mega imini tokumbira kuti rimbodzikame tione
Pindura naiti takwenda pane wakupopota mambo wauda kwenda. Ya nguwa cha. Atikona kuziya ipana. Andichanzwi. Tawandisa. Atita kubvunza kuti tibatsire vari kupera kuwadzwa wacho. Ini ndo wandiri kubvunzira. Sekuru pamusoro. Sekuru. Pamusoro tatuti pamwe akambodzika mbochika mbotugadzirira ndozvida turi kumbira. Temwa matombo kana kuti kwasiya. Ah, all right. Bangwe chayeba. Choka ichikamibangwe chayeba. Ndanda kuti nditsvage batsiro. Ichikamibangwe chayeba shumba. Kumbire ivo wazvitaurire nemiromo yani yawo nekuti miromo yawo ndio inosunungura wana. Ndio iri kusungirira futi wana. Inini sahwira ininika. Ndingawachemera iwo achitaura futi. Wanenge uri pfutsa gamoto. Saka tinoda kudaira kwawo. Wouya apa, woungana, wokumbira. Kana waruti wari kubvuma kana waruti wari kuramba uchikumbira kuti aiwa regai kumonya chi wanu ndo pana ndakwende mbuya pamsore dzokai kumashure mbichana pamsore imi muri kwa kupemba muri kwa kumurangano mambo waruda kuziva nekunzwa kupendera kwateta nhau yenyu ndizvo wakuchema nekuti nguva yedu yapera handina kugona kuti nditaure nemidzimu yenyu ndizvo asi pane mubvunzo pane zviri kuitika kumba kwenyu ndiri muri kuzviziva imimi nhau iyi moiita sei moikumbirira kuti idzikame here kana kuti muri kuti ngaiende mberi ndimi mune mushonga imimi muromo wenyu ndio unobatsira uku Nyararai ndimo wema kamira sana baba taura itiso Alright. Pane wairi wakomana wataudzwa iwewe ndoda kuti uzvidairiro pachezvako neumwe wako angari kumashure muzvidairiro apa tinzwa kuti pfungwa dzenyu imimi dziri kuti kudini nekuti kukakanharo kwenyu kupfutsa moto kubvuma kupfutsa kana mukandonyepera kufadza vanhu kuno muchienda kumba kwenyu muchitanga kuonyepa makumasitoro kwenyu chinongobaka muripi muri ikweyo zvazvakanakira zviri kuitika kumba kwenyu aiwa nyararai muri kuti batsiro chikumbiro chedu ngechekuti mumbodzikamisepo vanhu mumbodzikamisepo hondo iyi nekuti tiri munzira kugadzirira zvinhu musati kwetinana mushawesa uri kuungana imimi pamanga murumbonetsana muri kumba kwenyu munonzi nhau iyi makamboibvuma nhasi pabva mairamba zvabva zvachinja magiya anabva ndambobvuma maogara makairamba inini basa iri kana inini yangu iri pakuti kana ari baba wakasiya dambudziko rinandirambirwa ndinodini tinorikasiya dambudziko rikera tese rapera inini chikumbiro changu muromo wangu wekupedzisira hangu ndinokumbira kuti ubatane nevamwe nditori tese kana wari uzvipira kubatana nevamwe chipinda mune wamwe mweya mutsvene nemuchi indagara ndirimo mune wamwe wakauya kumba kwangu wakabvuma kuti chokwadi wakaurayani Kupemba wabvuma wakandipa wakadziwairi wakanditorera wakaya nemari mari wakaya nayo wakandipa mombe idzi Natu. Chanduramba ndurudzoka mushamawo inawe bhuku rangu remombe ndiri kurida nhasi. Nepa murangano.
pamusoro iri nyaya iri kutaurwa ishokwadi. Pakabuda nyaya yekuti mukoma wangu uri munyaya yekuuraya kupemba. Mukoma wakatosheka. Ini ndini ndakumirira musha womukoma. Ndakafamba tikatsvaga, asi kufamba kwatakaita ni kwakungofamba asinda. Pandakangozwa zita rake ndakatogutsikana kuti urimo kubudikidza nezuva rawigwa kupemba. Ndanga ndiripo. Mukoma wangu nebhinya rakataura mazita kuzobudisa nezita ramukoma wangu. Ndiwo wanga vari muguwa rakupemba kutambira bhokisi kuisa bhokisi repasi. Saka pakazobuda zita rake nevanhu mubhuku rekafamba zvavaitaura inini hana kumbopikisana nazvo kuti mukoma wanga arimo. Nekuti vanhu vaititaura kuti vari kutoda kunyatsa kuona kuti tasiya tadzikisa munhu mugomba. Saka pakabuda zita rake hatina kumbotorera nguva yekuswera ufungo kuti mukoma wangu didini. Ndakangotaurira vana vamukoma, mwana wamukoma akandipa mari ndikatanga kufamba namhai wake. N'anga yatakatanga kusvika chiremba wakataura kuti haamoba. Ndikabva ndadzoka kumba hana kugusikana ndikazotora munin'ina wangu sipadza hapo hake tibva taenda pan'anga, tibva tasiya n'anga yatakatanga kusvika tikazoenda pane imwe n'anga ibva yataura kuti munhu urimo mbuya ende kudhuze nachiremba iye. Mbuya ndakayaya masuku aunoronza tinenge taita mairi panapa. Chikumbiro changu chachiri chekuti vanhu ava wopeta here wadzime nyaya iyi kana kuti wadzikamise wamwari upera uvhiri. Vonavo ngavarekete nemiromo yavo. Kubeni tidzikamisireni titsvake ndarama neng'ombedzo kubeni toripa. Alright. Inini chikumbiro changu imimi iya yakaparwa nehama yenyu iyi munoitenda. Makamboendesa wana, makatanga kumboendesa musikana mukuru akabva matora bva aroorwa. Hatina kutora bva aroorwa. Alright, ndizvo. Wakatorwa naBhiti Makoni. Alright. Tatowaendesa, tatobvisa zvimwe nehwawa tabika. Bhiti Makoni aibva adini, aibva atora. Atora iyi ndikatanga kuenda kukoti. Tofunga takaita 3 times. Major taiko gumira muzira. Kechi4 katakazoenda ndopatakazosvika kwaane Zinata. Wakazotodaidza Zinata. Zinata ndiye akazoita kuti tibude munyaya yacho. Zinata yataura kuti avo vakaita zvakanaka nokuti ndochikare chedu chataita chekuendesa. Imimi pane nyaya Gibson ari kuti ndakutera kadhi rangu ezvinezvi makaendesa mwana mudiki ndizvoka. Ndida kungoti tikumbire Gibson kusaidi kwake. Gibson odini todzikama nokuti ndiye musoro rutinira. Taapa kadhi manje. Kadhi iri wakabva wauya iwo wakushupana naMDBC kuti handipinzi ng'ombe dzimubhuku menyu, ndikuda bhuku rabuda ng'ombe. Maikuru mudzimai mukoma wangu aibva ati bhuku rakaenda nemwana kuHarare. Ainaro kunyepa. Aibva wadzoka kumba kwavo ndokubva wazoronga rwendo rwokuuya kumba kwangu. Vakasvika vakanditarira futi nyaya yakafanana naye kuti tinoda bhuku asi bhuku rakazere kuHarare. Ndikati aiwa hazvinesi, foni ine mari. Ndibva ndafonera mukororo wakaenda nebhuku. Mukororo wakataura kuti wari padhuze here? Ndikati nditori nawo pamba pangu panapa. Zvikanzi wataurire kuti ndiri kuda ng'ombe dzangu. Mukororo muri kuzvizwa here wanasa kupemba zvinotaurwa izvi? Zvikanzi zvino imwe yacho yakatofa. Zvikanzi aiwa yakafa handi yangu ba ndokusungisai. Tibva tandoti takadaro. Tibva tati gare ndo patakazotanga kusimudzira futi mwana wamukoma abudirwa. Tibva taenda futi kwakupemba namukoma. Tasvika kwakupemba takatangazve kuchitanga kuti wani kuendesa mwana watakazoendesa mudiki iye kwakupemba aibva wati dzokai naye. Munozoya naye adini akura, mwana tatambira ngewedu. Munoya naye adini akura. Ndo patakakangomirirana nasi. Zvese takabva nemambo takari zvese yekuti wamaendesa nemakore mangani izvozvo? Mudiki chaiya ndozvika kuti 8 years. Itari kutozviita tiri kutedzera mwangu wambobva. Ndinotenda. Savira kupemba ndozviri kutaurwa nehama dzako izvi. Iwe wati uda kadhi rako pauri kuungana musi wa8 ndizvoka, musi wa29 unogadzisana nawo panyaya yekadhi rako ndizvo.
motaurana murudo nemunyasha ndizvo ndaidaruka ndiwo ndaida ndoda mwana wake yeyu wamukoma wangu iye ukweruka ndiyo ndoda noti panhau yababa wacho asi utenda nazvo. Alright. Zvino kana usiri utenda bakupemba unodonhedza tutu. Ndisaka nanda kudomonya. Alright, zvapera sazouraya. Inotouraya. Imimi wose mhuri kuyanana nenhau idzi pamuri kuungana musi wa8 wirirana 29 azvidi nharo maningi ba munotaurirana mopendera dare renyu topedza dare renyu ndizvo tawirirana iri ipapo. Inini mishonga yengozi zvimwe zvese zvingaitwe mungapiwe nhombo neibwe muchitsitika muidini asi ngozi kungoita zvainenge iri uda mowirirana nayo ndo mushonga. Ndizoti mukafurirwa kuita zvisizvo watorwa inhau yawo miromo yawo ingondipa hasha sawiri ingondipa hasha miromo yana humbai wakapedze wakatobva panapa izvezvizvi wachingosvika kudzimba dzavo kupemba umwe akati handimbe isine mari yacho umwe akati handisi mari yekuti ndidaidze sekuru mukotsanjera umwe akati handisi dhora rangu vari ngoenda kwakupemba miromo yawo wazvinzwa kana nyika yazvinzwawo kuti uri pane vana vadiki inenda edza kuvabatanidza rangu nenda pedzwa handizotori ng'ombe dzangu chiremba nchisa mudanga rawo kobhadhira ngozi dzavo ndaedza mudhara kukubatanidzai handizvoba modzipa dzakumbiri zvakanaka taisunungura tichizorora uyo ngauyo taure naye kuitwa ukwanisuwirirana nadzo hatisi kuita magurupu pamusoro sawe wakasimba ombaroni taurisa ndikuziwe ndiani sahwira wangu ndini Charles Nzou. Charles Nzou Eunde sahwira wakaitwa sei Charles Nzou? Ndakabanwa zviro zvangu naPauline Murangano. Pauline Murangano andibana wakabanwa andibana Pauline Murangano ndiani? Taura iti ndiani? Mwana wenyu wakabanwa mbo wafa here kana wakaita sei? Ndakabanwa ndikatora mawiki maviri ndiri mumba ndirwadziwa kusvika ndichagoni kuita weti ndakatadza ndikafanda kuburitsa tsvina nekumuromo ndisagoni kuita weti ndikafa akandibana akapupura chokwadi parufu rwangu kuti zveshuwa ndakabana asi nhasi hama dzangu dziri kukana hama dzangu dziri kurwisana dziri kupumhana saka ndakabuda kwamurangano kuti vaendese mutete kudzinza rangu wabvume chokwadi ndinoda kuenda kudzinza rangu ikoko ndiri kuda maprofiti akabudisa mhepo akati mhepo yabuda wakanyora pepa rangu wana Murangano wade pepa rangu rakanyorwa kuti ndida kuripwa nembudzi nehuku zviriko here ndidzo zvenganga warapiwa zviriko here wana Murangano wandiripe nehuku wandiripe nembudzi zviriko here ndizvo zvakaitika here wakomana inzwa sahwira kwaMurangano hakuna tete wangu pandakagara nditete wangu inini pandakagara pandurutana ndiri nditete wangu ari mushe kwaMurangano wana Murangano wenda kuripa nembudzi nehuku zvinoita here kuti waripe kairi zvinoita here hazviti pamusoro wari kutaura kumashure uko kana tisuruwirirana basi
kana muda kuitawo enyu matare munongoitawo enyu matare. Takuedza kukumbirira kuti dzinza iri ritonhore riende rakanyarara. Kana zvatuita panapa zvisuri kukugutsaiba munongonyararawo. Kana kuti mimouya moita ndakumbirirwa kuti ngatichidzika mise waende. Handigoni kumuvhara asina kutaura nyaya yake. Handimuzivi autobudawo. Handizvo tomubunyikidza. Ya pamwe ndizvo zvamunoita. Wala tisawira ndakunzwa. Iwe wati unonzani? Charusani? Nzou. Unobva kupi? Nyanga. Nzou. Nyanga. Uko. Baba wako ndiani? Tendainzo. Mai wako ndiani? Chipo Munembe. Mzukuru wesa. Zvakanaka. Ndakafa ndina mai wangu. Alright. Ndakafa ndina mai wangu kana. Zvati rufunga musi wa 28 pauri kuungana chinzwa sawira. Pauri kubuda mzukuru musi wa 28 iwe unobuda. Obva wataura nawo zvakanaka. Ndizvo. Wataura nawo zvakanaka asi iwe usazotangire mudhara kupemba. Iwe unotera mashure mamudhara kupemba. Ndizvo ka? Otaurawo nhuna dzako murudo. Handizvo. Pamutumbi wakabuda uyu usachaurwarisa kana kuumonya kana kuuvhiringidza kuti utadza kugara nemurume mpaka ndikuite sei usachadaro. Handizvoba? Ndinonzwa sawira. Asi chiri kuitika. Tete wangu uyu ndikabva pari. Ane zvari kufunga. Ari kufunga kuti kufa kuri nani nekuti hama dzake dziri kukana. Wekwamurangano wari kuti kunyepa zvambobudire ipapo. Yezvekunyepa havasi kuzvita kuti hanzi imhepo dzawo. Wachandipa nyati. Alright, ndainzwa. Iyi yatida tiri kumba kana kuti muri paumba. Takagara patsitse mhuri. Tiibvisawo sori. Panobuda mudzimu neso anotaura. Weso anokakanhara anoti dai ngazvibude paneni kana kuti ngazvienda apa. Mudzimu unogari pane tsvina apa. Hazviwirirani ba. Raisi nedhodhi hazvijizani ba. Kana une dhodhi pamusha pako kana pape panonetsa kusvika mudzimu. Asi hakuna musi usingasviki ba. Sawira, kozoro rako. Takumbira. Handizvoba? Zvizwa sawira. Ichizorora iwo. Zvizwa chichikumbiro changu. Ndoda kubuda ikoko kwamurangano apa nemwana wamuranganwa. Ndizvo ndiruda sawira. Ndoda zoro dzatete wangu. Ndizvo ndiruda. Aiwa, ayo nokubvumira iyo. Ndizvo ndiruda. Aiwa bhora mberi. Asi ndichatanga ndaenda kudzinza rangu. Ndiri kuda wese waibatsira nyaya yangu. Wobudisa pepa rangu rakanyorwa. Kuti topa. Kutangira ipapo. Kutopa kune mbudzi. Alright, mudhara pakanaka iva. Munoenda ikoko. Wapedza. Munosuka pamwe pekubuda wakawanda. Kana pamuroora futi zvinoita. Ikoko. Koninga kudini. Ayo, zvakanaka tudini. Mutore ape mwezi. Wewe murori. Ndio tunataka wao ile. Pakanile nzimbo. Imwe hondo iri kukana uda kupinda futi iyo.
Urikubeko pamtorwa. Chiko tiri kunenda urikudeko pamtorwa. Taura nyaya yako. Tinoramba tichipedza nguva tichirwa. Taura nyaya. Uya. Kana unoda kubuda uchitaura chibuda utaure. Buda utaure chibuda. Buda utaure to. Lewe makamera waibata wamahoi hoi zvaifamba musina. Kundoteke nyamba dzinoda ndoita zii. Mufana kubudirwawo imimi. Vanobvinyepa nekunyepa futi. Amsore wabereki. Kana zvichizotaurwa, anditi madzoona kuti mhepo dzese dzandataura nadzo dzakasiyana. Haisi mhepo 1 ba. Unonzi anoisa mhepo kuwanhu, handisi mhepo kuwanhu ba. Dzakasiyana idzi. Iyi iri yega, iyo iri yega. Muruzviona? Taura nyaya yako, uri kudei? Aiwa, chimira utaure nyaya yako. Nyaya inotaurwa, taura nyaya yako. Taura nyaya yako tisu. Aiwa, ndisuda kukana newe be. Ndisuda kukana newe be. Uri kudei? Hamudizi. Hamusundizi here tsoka. Aiwa, ndisonda kuziva. Ngatiziva. Hamusundizi here tsoka. Hamusundizi here tsoka. Hamudizi here tsoka. Newe hamudizi. Hamudizi here tsoka. Hamudizi here. Tinoda kuzivanazve. Tinotaurirana. Ndingana. Kana ari musimboti toziwana kuti ndisimboti. Ndiri humba ndisi simboti ba. Ndiri humba ndisi simboti ba. All right. Humba upi wacho? Ndiri sadini. Ndakagomwa nesando kugosi kwangu ini. Aruramba forget anozviziya. Ari mwana mudika katumwa ndi baba wacho. Anozviziya kana bhuja anozviziya majada. Kandiuraya. Mukoma wacho aripo, mukadzi wacho aripo apo mukoma wacho. Ndakaurawa. Ndi John. Na bhuja. Wakawanda itikorufu. Wani ndi arubvuma. Inhando iyi. Andirari. Handisi kurara tsoka. Wakaita kwakandimutsa. Makaita newa makandimutsa. Aripo madzisawira atirari bai. Idiko. Atirari. Tsoka. Idiko. Tsoka. Iwanda. Tsoka. Simboti. Makazvita. Chimonyaya zveshauya nemota. Makazvita simboti. Zveshauya ndita ndini mukuni nokupaka kapishike moyo. Tsoka.
izwaya isaiti muchaka ikale paya grade 7 ulayo igoma nshando ati mucha ati pachima giant saka tasvika inyuma machisi natakatomuka apa ndakamuzo yangu panapo kuti tazoya panenge ngachi baby kachava pitch achaita ana shadi 5 masawira saka mangwani manje tumushira kama kuningati hoya ipisha moto machisi itenga mainayo ipanji shopu takavhara ngedu ine zita redu ipisha inga machisi choka itori shoma iyi imwe yetinga dzingi choka iti mucha makazvita newa simboti kuna rutoti hapana chamuruziva baimi kuna ruti muda kutengwa choka kumba tibe chimwe chigiant chamakatipa chache mutipe chimwe chi1 pane chimwe chibaby cho tido share kwechi akandakashare pana tidoita 5 saka pane chigiant chache mwamati pachi nashikwena nacho tiwane maturusi endine wana awo watatu asandina mutombo dondomira wakamira kudai utoda mukadzi choka mutombo dondomira kwai ndikudara ratsoka pane kuti dotengwa ine mazama une mazinongu ngati chiwirane soko mazinongu izororeba tsoka rega ndinzwise dare renyu izororeba ndinozviziva izororeba kuti pawakamutswa wakapiwa magamba ekukana nawo wakomana wanenge wakubuda nekuti iwo wanenge wachiita nharo kusvikira kwana timu ndizoti muri 24 bakila asika Pazurupenda. mirai tsoka atererai kakomana titematiso chinyararai chimonyaya uziso chinyararai izvozvizvika chinyararai wakomana kana tamboti ngatinyararai pane zvada kukudzai musaende kokana nawo ba ndizvo ilamba choka chimbomira igoma shando get 7 June July August tuti amudanyora grade 7 choka danyora grade 7 choka anagoma leonesa chiripo chimukadzi chacho chirununudzira chimukadzi tutuenda kumba wondondiatiuda tichenda kuwana bazvizvi takachira 1 2 pacho tinganganitika pasha2 choka tidotohanda chibonyaya choka tidotohanda choka choka kuzoya ndiko tichizoya baba tizizololabwa tudatiane chilichotesi ndoti vakadzi tinotirununudzira tucharipo turipa ngatiuye tumwana wambina icho ucharipa iwe wazvizwa ndoseka tati kuhira vana vako duzvi chiko chacho chamuriona chirapwe izizi chitete chachachisurorwa takarasoka tanyarara pamsoro Nimerwadziwa ndakafirwa nemwana wangu pamsoro chinyararai makasvika mwati takaromba pamsoro iulaye niniwo mulumoko jose iulaye nini ifamba imbeli ijp iloti nidouraiwe nini iulaye itambo mulumako saka urunudzira ngozi yemurume wakoshi urununudzira ngozi yemurume wako nyarara urunongedzani tiboshimuke tikumamise zvinezi sekuru ngafana utotenamira urishirika ndanyarara tutouya kumba mangwani maye utenga machizina uromonenda pasaidiyo imomiya tinokumonya izvezvizvo tumukia moja choka maiwe tumukia moja chinomia choka tumukia moja tuchira tumukia moja diaiba tumukia moja
tinomugira mota tinomuga takuchokera kumba ati yaiva choka ione kusungisa ende kunywa ndiko kwatiutoita tikasvika kumba choka kana ndikutaura unonyarara nyaya iri kutsvagwa ka nezvese zviri kuitwa izvi inini ndiri kunyararidza kuti mudzikame ngatipe mazana matatu ichinyarara izvi teererai inini chikumbiro changu ndechekudai makaga imi mbuya imi kana muchitonga murume tongai kumba kwenyu bvai bvute tichikotomamisa kumboyu tinochikotomamisa kumboyu totambakwenyu kudonako zvirinai tinochikotomamisa kumboyu tutopedzerwa nguwa netu toenda kune rimwe basa so chiita matipa ora titamurutiwe kumwe ndotonyararidza kuti zvinhu zvinyarare wana wenyama bachoka mukatinyadzaamukia mota tutodzokera kumba mangwani shiraikunike mamisha aiwa chinteererai chinzwai pamusoro inini chikumbiro changu chinoda iso pawano ndo zvinoitika mhepo dziri kusimudzwa dziri kugadzira hondo ndizvoka hondo ndiye tutoda iwe yoramba iyotora mazino amuchoka teerera inini tikuwirirana toda kuti munditeerere ndakutora zvokupedzisira handichaseki ndizvoka ini ndakukumbira kuti munyarara musunungura mitumbi ipi nyaya iri kutsvagwa ndoda kuti ndikutaurire mese muchiteerera mambowo dzirunzwa nyaya iri kutsvagwa ndeuda kusungisa mitumbi yenyu teerera uri kuzwa saka imimika kana muda undo kana imumhepo musingakani muri pawanoba ani mazwa choka ndiri makataona wachaona inyararai mazwa imimi munonyarara wakomana sisi panapa tiri pamambo takunyarara takuonekana zvakadini zvakanaka anorwadziwa ndeakafa ndizvoka anorwadziwa ndeakadini ndeakafa wakomana saka inini chikumbiro changu ndechekuti nyika yese yakuziva zvese zvakuzivikana wari kuramba vanoti havana mhosva hatigoni kuwamanikidzaba kana totora demo totema tinopara chii ngozi pamusoro peimwe ngozi saka inini ndaakukumbira rudo kunemi inini ndaakutukwa iulai vanhu bacho kashingapisha teererai inini ndaakutukwa ndirutukirwa imimi handizvoba ndirutotukirwa kuti mubude pachena saka imimi manje munonditeereraka handizvoba munongorwa hondo yenyu muchinyararire musingapisi dzimba musinganeri vanhu zvifaitiba vanhu ngavasangane nenyoka ndizvoka ada kupinda musitoro nyoka ngaimuka yakamunira mwana ndizvoka aiwa ngaitengesawo shuga kana kuri kutsimewo cherawo madhumbe handizvoba waendezve kun'anga kopiwa aiwa nyararai kana dziri ng'ombe dzomuka dziri dzingirira huku dzinodzingirira ng'ombe handizvoba wozodaidzirawo wega kuti aiwa nyaya yadini yabvondoka saka patisokana tawirirana choka chekupedzisa pamusoro kumba kwa Abuja ndiye nditoiko asi unonuvhaira mumba alright hazvina mhosva haana mhosva ba iye unoti haana mhosva saka imimi chimbomirai pamusoro imimi munotsvaga pamwe pekubuda ndizvoka muchibuda futi ikoko kana kuri kudzimba dzevamwewo kana kuri kudzimba dzawo mukabudawo ikoko kana pamukadzi kana pamwana ari kuenda kuchikoro tawirirana kai papo kuti kune ava varumbota tizviziba neturubauta tine masiketi timuhaure tuwire turi chaito vanenge mukoshoka akarutohoira bva atsitika
unokavhara kana mwana chokama utotinyaja tiumukia mota totinyaja pana tiumukia mota ora chinyara chidzika matombo kabedwena Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira. Dojibondora, tete.